Pambo baba pano panyika una matanda idaini asisimeri musanyeberwe. Guys, itai mchikurumidza, itai mchifamba nebhora, itai mchikurumidza. Munogopinda mchiseka sei? Munogopinda mchiseka sei? Munogopinda mchiseka sei kwe? Amupindi mchiseka. Zvepano nikisi. Yatione namba dzatapiwa idzi dzatokufona. Right guys, itai fast, itai fast, tuone, itai fast. Yaze pano zvakaoma. Yaze padialysis zvakaoma. Shadina shadaya vanhu vamwe chete. Shadina shadaya ku AG zvakafanana. Whitson, thank you guys. Itai mchitega vamwe. Asishadika. Ikani kufana kuwa ningirikiri yake na player kwa kudi kona jadi. Voice internet ndi kwapa. Asisimeri musanyeberwe. Nevanhu kuti hanzi hakuna njuziri. Owatara nyenjuzu. Owatara nyenjuzu shati. Yadi kubodo anyway. Hey, chakaoma. Guys, itai fast tinzwe. Right. Again, the Garinda dialer number. Get it tight daily number. Right, guys. Get it betango famba nebora fast. Kumskana uifone kwenda kuningikisezvo tiri kuda kutomufonera. Namba yandipa iri kuramba kupinda but iye ari kuti kwai ndiripo. Right, gaitoni. Namba yandipa iri ari kuti This is the answering
akutiko haisi kupinda. Hello. Hello. Yes Mary, uri sei? Namba yako yanga ichiramba yeningikiriyo saka ndatongotoga ndikufonere pana iyoyi. Right, tadzoka panapa pa tave pa chirongwa sekutaura kwatakamboita chekutanga tatapinda mune chandakakufonera musuya uya vanhu vanoda kukubatsira panyaya yemwana. Ukataura ukati pane zvinhu zvakataurwa naShadi, zvinhu zvokunyeba zvaakanyepa. Handizive kuti unoda kutaura here ipapo kuti uvaudze madhayaris kuti ugadzise zita rako sokuti munhu akanyepegwawo nani naShadi uyu 50 minutes. Taurako? Visafoni pa loudspeaker. Visafoni yako pa loudspeaker ndisikunyatsonzwa. Wa visa pa loudspeaker. Zvaita? Zvaita here? Hello? Hello? What is the number? Hello? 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 Wakuti takunzwa continue yako. Okay. Every picture akatora chikudza ikatwase lie. Even gogo ibooks office atawa ibooks kusukufunzai. Musi waitaura nyaya yake tadiri bokwakati section I didn't comment, I didn't do anything. Taida kunzwa kuti nyaya yakakwira nokupi. Ndofuka replace akazondipa abva kutora nyaya yake yepakamaona handisi takakusenderai. Ndikatobvunza kuti kova GCT akataura so ini akwana kuti social media person sokuti ndaida kuita sei kuti ndikaite I on social media plus even support one no respect I could kuti ndite 5 night. That's why I decided to step back nokonyarara zvangu ndakazwe kwamuri mukatudza I have to come ndotaura ndichudza vanhu but zvese zvakataura kwakakuru kuyepa inini patauro ndataita kuito as my friends ndaitongobvunza kuti zvakadai so zvese zvaitaura it was a good story yake yakazvigadzirira. There's no such a thing chakatombodaro. So tachibata takatobvunza areke responded for the by phone and callers by buyer. So ndakaza kuti iriravo semunhu anoke aita vanhu vakawanda vanoziva handinganyepi zvangu kuti
kuti naiwe ndikitsane naro rekuta fight naye even zvitaitaura kuti adze so zvinhu izvi hazvinamboitika itenda aitoda I myself because I have disability ndakuti ndai disability so ndinozvaitire chi ndekuti nyangwe ndikazviaita hazvisi kuzochicha ndekuti nekozvikaita asi makanga madanana yenyu it's a month back makadanana zvekudhara but sezvaita dzechichichi samusochi mamusina kuenda unovatamba kwashadhei it was anonyepa so iye maitiro akaita akandiudza akati ndinoda kufundira someone ndomuudza kuti so aiti chinoda kuti munhu wacho waudza kuti ndiri nekuti ndinokufollowa so tandakazonzwa voice rake manje achitaura achiti chichichi I was surprised ndakatobvira kuti ndiresponde nyaya kubva arizotesiri ndakoreketa so pandakamubvunza kuinbox kwami ndomareplace aya andakakupai so ini nako I can't fight nenyaya dzestabasa I can't fight nyaya dzepasocial media ndikutandise munhu wesocial media iwe nyaya yakanyakurwadza ndeipi apa yekuti nyaya yakanyakurwadza ndiyo yakandudzere kuti yakati wakaitwa 50 minutes ndio kanyanya kukwadza here zve50 minutes ako handina kuradzwa nazvo zvakatokwadza ndezvokuti akanyepa kutadzi akasingasiri kuti inini une disability chichi because I did tell him everything in I don't hide myself don't have to chokwadi chichi because ndo zvakatora bhasha ndakatozvaura zviri 23 years of living with disability until staka kuzvaitira kwaari ndizvozvo saka 50 minutes ishuwe ndaivaito waiwanga atisizva kusisiri zvandakakudza kubox zvese ndizvo zvese so handingambospiri tichiudza vanhu vese kuti daidai anonyepo anodzisivera akadzona kana kuti kaunda anodzisivera anonyepa ndakatoshakusika ndohwazve uchiti kwadzi 50 minutes because isi munhu une kadora kandukuduka kadai ini saka 50 minutes hapana kadora ndakatoberegwawo izvozvo vandakatokudza indizvo zvega zvachona saka asi shadhinga asadaro shadhinga wafangudaro kwai une kadora kako kadikidiki kauna ku 50 minutes unodziziva ukadziona iwe kwai wakangoita kuchi 2 minutes wakutotaura zvokuti 50 minutes shadhi hakuna kudaro iwe kana uri pano iwe usadaro shadhika taura kukoni so zvese zvaitaura ndezvekunyeka so zvakatotikeza ndikati kwava sekura vakutaura zvekuti adzizoyekuona munhu wacho ininика actually I still have machance and ndogona kutopasenda pabasis militaries ndokubva pandakatakotaura nawo I still have the paper for ndogona kutobata izvi so takatomaforwarda vanhu vatotanga maona saka I know kuti we also create a Facebook chirangeri notaura kuti is a big liar so that all one are fans inini zvandinotoagria naizvo akatotaura ndakatoti inini asisi wakuti ndakuona ine ndakuvarembedza nekuti vakabvira kuti chikuita kuti vakavafanana vangu ndo vakatanga kutora responsibility as a mother kwandiri so ndakati handichada kuda sei kuvarembedza ivo vane mhuri yavo zvinhu zvachicha kubva pavakaine zvinhu zvachinja kubva pakatanga lockdown zvinhu zvachinja so inini kubasa kwandachienda vanhu vese vanyadzobhadhira so ndakasiya I went posipana dzakawanda hakuna munhu anomboshaye basa nekuti ane disability as long as une brains gofunga uchigona kushandisa maoko and I know that disability so inini handinyari kuti torana vane disability whatever vanhu zvanotaura vanoti yezviremava vanoti chii but I don't handinyari I'm very proudly living with disability and I don't hide myself from anyone so indeed I just actually I need mari yekuti sei yekustarta something but not meaning to say that not I did anything I didn't even ask anything from him zvabise kuti anzaiti newazotipa 500 rands newazoita 60 that was a big lie I didn't even ask him for help ndaitoti bakuru wako chii vakati zvine kutibatsira but havana mazuva inini nditozvokuti havana semunhu akatanga kuticheketa kudhara wena wasiya pamaoko pawakafa ndo vakatanga kuticheketa sizokwadogara navo so ndakati zvinhu zvavaomera so I have to find something semunhu ane pfungwa ane maoko anokwanisa kushanda of which mamaoko asati vafokasiva tichitisakose kusona nditori equalified tailor ane macertificates so ndakati plus kupi mamaoko anemba hatiloje ndakati kuti ndamba ndakarembedzisa sisi vangu I have to kumba
ndodostata something saka ndikawana vanhu vatikasati sinekaona sapona kwasakira sei kundipa a small amount of money tinoti by the end of July or first week August ndita sei ndende kumba nekuti mwana akukura akufanira achienda kucrash so handina kuchiteremedza pakuru vangu semunhu akaita sei akatichengeta kubva kuti ndanokuratidza kuti ndine pfungwa because kuti akaremara kubva but handina kuremara pfungwa so I have to just say kuita something chinobatika. That's all conversation yatakaita sei yatakaita so I didn't know kuti chati as a friend achauya achiti blackmaila achitaura zvekunyemba achiwedzera nyaya achiita sisisisi ifeni zvaakakutaura about violence about what hatina kubvira ndataura zvezvinoita zvinhu zvekudaro so iye hatina kuziva kuti chii ndizvo zvaari so ende sisinaye hatizvaiti kuti tinorarama nehorepa because haita kuzvisika hatisemaari so saka nditobhonya even kana muchiva hatitivi Facebook yangu kuiziva sisini unogona kuenda munobvunza ene vanhu 20 vamunoda vatokuziva kuti aizvi nditobhonyari ndaitofunga ndichitoudza makuru ako chete I have to create page rako chichichiri kuti ndinokadzosa ndinota sei ndinozvitaura about inini that I need my supporters vakatotiti achi ndikakuwana nevanhu chase vanogona kukusapota naye mwanangu wakarevara pai ndakarevara kubhongwa. Alright. Kana ndakadira utombota sei hautombozvioni but kana tichifamba ndokufanira kuita sei pazvinooneka kuti rimwe ipfupi rimwe riri normal. Alright. Harisi pfupi pachikatirire rakapesana mutsu. Alright. Okay. So inini takatoti achi I need mari yekuita sei yekustarta business. Sisi vangu handikavarembedze vakati vatoriwo willing kutiitira pakati havasisina semunhu akatichengeta kubva kudhara ndiye ndototi mai vakwe so ndochoroti kuti ndinatoda ndavarembedza inini tine pfungwa dzinofunga ndine maoko anoshanda ndinokwanisa kufamba gumba rangu harirwadzi harita sei so ndofanira kuenda kumba kuriko handinoji ndomanguva nemba yakatovakwa semefilmed house so ndikaenda kumba ndogona nakutombogara kuri nebrother yangu yatinotiidzira chete ndoenda kumba ndonostata something deriko. Alright. Saka namba dzako ndoda kupina apa pane vanhu vaitoda kubatsira zvikuru sei panyaya yemwana nekunyaya yekuti uinde kumba unotanga business rako manje namba dzako iwe uri kuti haudi kuti dzipinwe apa saka ndichazondoita sei manje because inini the only way I can do kuti zviite transparent I have to pin number dzako apa then these people vanda kubatsira iwewe direct handioni mari yacho chiya kwauri direct saka nawo namba ndichakwanisa kudzipina handizoti ndopafambisa sei apa munogona idzodzi dzakazoita sei dzavakushandisa idzi murizeni wani ndakati musembirai ndaifanira kutanga ndaita sei ndaudza sisi vako nyaya iyi because aizoshandisa vanotokufollowa ava kutokuzwai but I don't have to make it patode makasenza akuakutoitaura munoko so ndakangoti inini I proudly live with disability handizvinare because handakuzvisika nekuti makore mira pazita ndakungoisa iroro ana nditi muzotaura nakuseri so that ndisapasanyanya kuita right no tazvinzwa shadhi toda tomutsiura ipapa shadhi tondiwari toda tomutsiura ngasadaro vana vevanhu toda tomutsiura izvozvi saka guys ndiye mwana waya wamaiti ngauye toda kumubatsira I think ndine mwakatondinga kuinbox ndichamusendera message yekuinbox kwari kuuk yuko aiti please count me in tikuda number chi aiwa isouth african number ramai isouth african number aiti ndoda kubatsira mwana uyu so I'll have to look for her nasa number mwana pamakomment pamwari kubasa saka ndotaura naye saka vesada batira mwana uyu guys ari kurarama nedisability anditi ane disability kudaro but she's able bodied anokwanisa kuita zvinhu zvino ari kuti iye anoda kudzokera kuZimbabwe akaita zvekosi yekusona saka anoda kunoita aketsvaga business rekuti ari kuZimbabwe anditika saka vanoda kumubatsira namba ndakapina you can call her you can talk to her anditika mopiwa chi motaura naye momupawo zvishoma zvamunenge munazvo guys chero kamupa 50 rand 100 rand ane mwana
ane 3 years, ane mwana wake ane 3 years, anditika chero chida kumupa hembe dzemwana ane 3 years, anditi you are welcome guys, just get hold of a number tibatsire mwana ane mwana anditika ane 3 years. Uchatozondipawo address yako inini wondikandira, ndine I think ndinadzo hembe dzoti mwana musikanaka mwana mukomana. Saka dzichikomana ndine dzichisikana. Alright, vane hembe dzichikomana guys, ma 3 to 4 years mobatawo ningikiri, munongosenda nepep store yakachipa 50 rand zibhegi riya, anditika momusenderawo. Let's help a fellow child, anditika vanokwanisa please, number ndakapina mwana ndewake, but the fact yekuti munhu anorarama nedisability andimaona, we all know zvinoitika mumabasa umu, kufamba umu, kudididi, handiti maona zvinoitika kuti kazhinji kana nedisability unotoita namba last kutorwa ndiwe. Saka ane chishuwo chekuti azvitangire zvinhu zvake, azviitire ega, andimaona zvinhu zvakanangana naye, arida kudzokera ke kuZimbabwe. Unoita iyi nyaya yaShadi ndekuma, ndado mutsiura Shadi nokuti ndinemwe nyaya yake iri kuya pana paShadi, and bring them both. Haisi nyaya yekuda kutonga nyaya dzawo dzemubedroom guys, but nyaya yanga iri yake, abvuma kuti chokwadi nyaya yega yataura ndedisability, of which she is disabled, andimaona. So ndo nyaya idzi dzimwe dzemubedroom dzakungotaurawo zvedu, but anyway it's none of our business, hadzinei nesu, andimaona. So right, waita akomana angu rega ndikudrope, then ndaisa namba, achabva chakubata, ndakubata vese vanenge vane hembe dzemwana, vanenge vane chii, anditika dzinge zvibva kumadiaries ogamuchirawo nemwoyo wakachena, handiti? Alright, sika nditombotsiura Shadi wako. Alright, sharp. Right, saka guys, namba idzo motora idzo ndedzaShadi idzo. Ehe, Shadi here, Shadi akazviomera akasi Shadi ka. Haya, mbeu inoishadi nikisi. Pana saka isa chimwe chimoko pa profile picture zvake Shadi. Ha, mwana noishadi nikisi. Akasa chimwe chimoko pa profile picture nasi. Hello. Moro Shadi, saka waisa pa profile picture ndio wakumanya nawe era. Wapi? Wakaisa pa profile picture hapo. Hamuna kuona status hero. Ye status yangu. Ndina. Haya ndina. Kuti munhu wese anondiwenga nanondifara wese damuisa pa profile picture pangu tanga nhasi. Aiwa ndina kungenda zviona Shadi. Shadi iwe unorevere chii mwana uyu nema? Mwana ati hakuna zvinhu zvakadaro ndezvekunyepa, nyaya dzako dzimwe dzanotaura ndedzekunyepa. Nyaya yechokwadi yakataura chete ndekungoti uyu kamusikana abva pa musikana uyu abva palive apa izvo so. Aiwa, munoziva chinoitika inini handidi kunyepera antiseni ndajera antiseni nondogara isaona everyday sisine mazwerisi ina handida kunyepera inini I don't blame her. Handimblame munhu wane mwana ende munhu asingashandi, saka handingati ndomblema kuti zvaakaita zvakakanganisa zvakaita zvirongo hazviright. Zvirongo zvitoright of course. Munhu ari kutotsvagawo kuti oitawo sei zvakanduzi inaitondudzwa kuti mabhizinesi aidiya kuti ndikaonawo mari ndodawo zvinhu ndodindini peugara pamba ndinapo chichichi, but ini chinhu one chakazongondibhuwa ndechekuti munhu arohwa 15 minutes akuenda futi. Shadi, nyaya 15 minutes iyo, nyaya 15 minutes akutaura iyoyo. Kwanzi ndezvekunyepa hauna, kwa iwe unotoona katwambala kadora hanzo kaita 2 minutes. Imi ndiri zvitukamba zviri kutaka twambala pa. Imi urikuita zvekutamba sisi meri. Sisi. Ndakaruwa munhu kusvika akusedza kuti apa akupisa. Kwakumbotora mvura inotonhora kwakumboti fafafa. Ya. Saka ndozvakazonetsa kuti munhu andakaruwa kusvika ati ndipe mvura inotonhora mukadhishi uzoenda kublack pan aenda kodini. Shadi nema dzaunadzo Shadi soka Shadi nema dzaunadzo akati ndipe dhishi nemvura inotonhora Shadi auya. Kubvuma hake kubvuma. Kubvuma anaporamba yabvuma.
ndikati handinosuka ukangoti vonyonyonyo ukasiya nyonyo zvakaomba shuwa uri hanzi nyenyonyo imi pakashandwa handisena kana nini ndokutotanga kuzviita mupenyu wangu kana iye memo hatombozviziba handisati ndambomita kana 10 kana 20 kana 30 minutes idzodzi apa dzakatondishamiswa usiwo nani stop heya aiwa ndakateerera kutanga munhu achaita morning hanzinozi morning rameno hanzinozi morning kanoti hanzi morning hami yekuti anoti munhu anotanga achashinyira kusvika pakunyarara kuti saka kuti wakatanga chihama iwo wakanga usingahamiwe anokudzei mufonere muganudzoti apa panozochema zvavava titakuerera munoziva ndakatanga hembe ndandakapfeka kahembe kavhesiso kakatanga kutodza ndikakapishapo kwakuturwa manje akatitosha akapfekawo manje hembe yake saka chaizitika ndechekutiwo manje bhebhi wangu anga ari kutyochi zvaari wakomana zvaari zvachoka nofunga pamwe aityoti pamwe ndogona kumuseka kandogona kuitawo sei saka kuti abisawo hembe haasi kugona but wakomana noziva so shadzika uchatengwa namwari iwe handinene ndinotaura chokwadi pamberi pamwari but pafea kudatara mupafea mwana uyu ini hangu handikunebhera mwana uyu ndaimuda nemwoyo wake ndaimudisisa kana nanhasi so ndinombopindwa nemweyo wekuti abatakumana mwana uyu ndaindimutore ndaimuda kati chizongondi chekuti wabva kundi wakwati kunomwe munhu wakomana ipapapa wakomana right iwo alright wati mira shadi mira wati iwo hausi kunyepa anditi haunyepi right chindiudza nyaya yako naambuya iwewe naambuya mazano muri papi ndishira ukatadza ndishira uchaona ende ndakatoudzwa futi ndikatambuya ndinoda kumushira ndobva chaperera masports edu kusvika tapedzerana tikasapedzerana ipapo because takaita chitsidzirano handisisimeni chekuti vana vangu vachagara kumba kwavo kusvika December mai wacho ndipo vachazova kuvatora kumba kwavo tikabvumirana ndikati okay kana zvakadaro vana kana vapedza chikoro musi Friday munoendesa kumba kwasisi wangu hako zvikure sisimeni 1 kilometer pedyo togara pedyo nepejo ndikati moendesa kumba kwasisi wangu woenda kufriday saturday usitongo wadzosa musunday woenda kuchikoro manje tikabvumira kuti izvo watore 3 weeks dzotokwana havasati wangoenda kana zvikoro zvakabva mirai ndimubate guys mirai ndimubate kana chinyepa mirai ndimubate kana chinyepa ndi hello Shadi saka wakaguma kutaura navo rini ambuya wako ye hatisi kukunzwa Shadi wati makumataura rini chimira wakadaro rai chimira wakadaro guys Shadi haasi kunyepa mira saka Shadi uyu haasi kunyepa because ambuya vake nhasi chaiyo nhasi ambuya vako iwe Shadi ambuya vako vandifowadhira machatsi wakavafowadhira iwo uchivanongesa ndikuda kuverenga pani machatsi ambuya vako havasichaziva hanzi wakati wo indisai mwana mira hanzi wakati indisai mwana alright manje musikana wako ari kufona
musikana kwari kufona. But anyway, ambuya vako vanifonerai vakandifusendera ningikiri nezuro mamese machatisa wakatuka ambuya iwewe uchiti hanzi endisai ndakati muindise mwana saka ambuya vako vakati hatina kuramba kuendesa mwana handitika takati mwana tichaendesa but uri kutukirira ambuya everyday uchivaudza zvawataura pano. Shadi Mirendi adoni ndimudonedze ndimfonere futi network yake irimunetsa. Mirendi munikire mfonere futi. Shadi wakaoma video zvanda zviri ndichakuverenga mashatsi acho. Imi ambe vake vangati varikuda kufonegwa. Shadi kuti vasangane nemukwasha wavo. Vati ndogani ndikutaura naye. Shadi ambuya vanise vakanisendera mameseji awakavatuka zvisingaitiwe mameseji auri kuvaudza zvinhu zvavo kutaura izvi zvizvi ko uri kutukire ambuya nai Shadi iwewe handiseni naambuya ndiri kuvatuka but ambuya ndiwo anozoita ndiwatuke nemhinduro dzavo dzavanondipindura ambuya 1 2 ambuya kwana memory chinyanza sei vasingadi kuti vana vangu vazive hama dzavo. Aiwa iwewe Shadi ona ambuya Shadi amai vako vari kuti havana amai vamwene vako vari kuti havana kuramba kuendesa ambuya kuendesa vana handitika vachandisa alright mira Shadi havana kuramba kuendesa but vana vane mwedzi wese vasina vane mwedzi vana vese vasina kumboenda kuhama dzavo Shadi mwedzi wese vanotadza kuendesa kana kahwani vanoti Shadi mira wakadaro ndoda kukuisa pane foni ambuya wako vari kuda kutaura newe ndosada ndichitokuti uya kulife right hatisi kuda kuti utuke ambuya iwe pano palife Shadi handitika please usatuke ambuya kana vauya toda kuti ubvunze zvakanaka kuti sei musina kuendesa vana ivo mira unobvunza zvakanaka tiko sei musina kuendesa vana ivo vachikudzawo kuti shuwa ndakuendesa vana sezvakanaka anditika Shadi tokumbirawo kuti urege kutuka ambuya please chikumbirowo usatuke ambuya Shadi mira ndoda kuti ndikufonere nemwe foni yaya kuti ndivafonere nefoni yauriyo iyi usati ukuti achi udasava kumuseva namba dzake zashadi ndokufonera kuwhatsapp kune imwe nenhamba iyi omira ipapo ambuya voya pane iyoyi uri kutiko Shadi right Shadi rega ndikudonedza apa ndikuise kune rimwe line tikuda ambuya apa right okay ndimufonere neiyi Shadi anofanwa kuya apa Shadi unenge wapera airtime Shadi mira ipapo ndoda kuzama kufonera ambuya vako apapa foni yako ikuita noizi seiko Shadi foni yako ikuita noizi neiko mira ipapo Shadi mira wakadaro mira ipapo mira wakadaro Shadi mira wakadaro right ambuya yako vanotoripa right vanenge vari pane imwe foni alright regai vapedzi
Ngira pedzi. Shadi shuwa ngodzambuya kuti siluzhi. Andiserina anti no anti kodza. Ambuya wangu ipamwazi. Ambuya wangu ane pamu. But ambuya vakonzara zvakanaka 1 ngirikiri. Fana kafwanda kudya manzwa. Mama yashadi 1 ere muno. Terera ndiwo wakati vana vangu muri kuendesa here kwasisi vangu please zvokutaura nemi handidi manzwa vana ngavaende kuhama dzavo hamusi hama dzavo imi manzwa shiti imbwa dze1 shiti zvishiri matuzvi evanhu mosemesa itai zvemumusoro wenyu ikoko muchamama neni imi aikazve munofunga kuti kunyarira kupusa miteuro yenyu haishandiwe muroyi wemunhu duzvi uri kuti kambuya apa varoyi we1 muchamama I'm telling you tu vanhu tinoda kudla kuhurisa vana kamunhu but shadi wonaka isinya tinoda kugatsa inyaya yevana kuti handitika kuti usoti mira shadi tinoda kugatsa nyaya yevana mira tinoda kugatsa nyaya yevana nditi kuti usatukane navo iwo kana wati vaindise vana mira shadi kana wati vapoti vachindisa nyaya vana kumba kwenyu handitika tiite arrangement yekuti ivo vapoti vachindisawo vana handitika vachidzosa vana shadi usatuke ambuya ini kuti usatuke ambuya mira ndiperenga vachatsako pano mira nyaya wakanyarira kuti zi kwanzi asi wakahura uri hure kani haunyari kukurisa vana nekuda sapoti uri kutuka ambuya vana vose kuita mbana imbomira kupindura shadi chimbomira shadi chimbomira kuda kuchengeta vana vevana nekuda kuchengetwa zvino yangu hauidyi wakairasa even sendi haulume wakakunyebera kuti uchengeta wana vemukwasha anokuchengeta inuka mira shadi mira shiti yemunhu horo yamaoko iwe wechasada kumapena chete nekarume kako ndwete zvara kamusoro bhangu kunge chimubhakwa kunyanya iwe muroyi horo isingapukutwe ndosaka wakauraya vamwene nekuda kusara pamusha pavo iwe takafanana hapazi pako tsvina kunyangara kutodza vana vako duzvi alright shadi chirega zvokutuka hatichadi zvokutuka shadi hatisi kuda kutuka da timutaure zvakanaka saka usavatuke saka chirega usavatuke alright shadi ndokumbira kuti kana ambuya vauya unyarare undipo chance handika titaurira ambuya zvakanaka handiti uri kuchemera kuti vana mapoti vachienda kumusha kwenyu handiti ndizvo alright hapana chakaipa chirega kuti utuke ambuya vachirega titaure navo zvakanaka vana vapoti vachindiswa kuti usatuka ambuya iwewe vana vapoti vachindiswa kumusha kwacho kwauri kuda kuti vapoti vachienda ikoko totaura zvakanaka nokuti ambuya vako vari kutongoramba chingonditi ndikutukwa hazvichanakidzi manje chinyarara zvenhaishadhi chinyarara zvenditaure navo chinyarara tiwirirani chinyarara tiwirirane shadi chinyarara tiwirirane shadi ndaishadi chinyarara katitaurirane navo
chinyarara taura nambuya handiti chinyarara. Okay. Guys, network chete iri kuti non service. Haisi network here? Ya nyarara. Hello mama. Magadiko. Did right mama muri sei? Tiripo yedu. Ma message amanzi avakansendera maona vedu vashadi izvo zvindikubva kutotukana naye izvo zvitobva kunetsa naye izvozvo ndinotove naye panapa kutonetsana nashadi panapa kuti kweunotuka sei amai iwewe kana uchida kuti vana vaende kumushando unongotaura zvakanaka kuti vananga vaende kumushando gotuka amai sei saka nyaya kwai chiko nashadi uyu kwai nyaya chiri kumboyonesa chii. Alright, saka iye aripo apo here? Aripo pane mwe phone. Saka iye nyaya kari kuti chii? Ari kuti kwanzi vana havasi kuhama dzangu. Ari kuti vanadi? Hanzi hamusi kuindisa hama kunoonawo hama dzangu. Ko vana vacharambwa here naisisi kuendwa nawo? Vakacharambwa kuendwa nawo here? Hatina kuramba kuenda newana isu. Wana tichaenda nawo nguva iripo. Alright. Saka muchaenda navo rini? Munoziva kumushaka. Kana tiforoma zvidhina, tiri kuzvidhina izvezvi. Saka tapedza takakuda kuronga hovhoni. Kuti kangopedza chete vana ivavo takuenda navo. Ndizvozvo. Hatina kuramba kuenda newana isu. Alright. Saka iye ndobva atanga kungotuka. Tetocho tikatovafonera kuti tete. Tikuenda newana titakati hazvina kana problem. Munoyei? Right. Shadi. Batai makadaro mama. Shadi. Naiwe Shadi. Network yake runetsawo futi. Shadi reki. Shadi. Regai ndimfonere direct. Nifoni yake inenge kunetsa regai nditry kumufonera direct. Because tamuzo that is kuzvida zvauri kuita zvokuti utukane neambuya vako hatisi kuzvida. Iwewe ita kuti vataura wani kuti vakati vana tichaendesa mirira vaendese vana. Mashoko acho amunotukwa ndiwo akandipedza pawo. Mashoko acho uri kutinzwa. Alright Shadi. Ambuya nacho ambuya. Imbomirai mama. Ambuya mirai mama, mirai. Shadi ambuya tave navo panapa nati zvara vako. Amai vari kuti havana kuramba kuendesa vana. Handiti vari kukomunicata nasisi vako. Vakati tichaunza vana titi vakati mozounza inyu vana. Kusaka Shadi uri kutukirei amai? Imiti ponduze kuti vana sisi pakabva mimi kumusha pane mwedzi. Kaita agreement tikaita agreement yatakataurana nhasi monduze kuti vanhu vachiri busy here. Mwedzi yese vachibusy. Ndinoziva vanhu vapachinyaza wanda utanga watokonywa. Ukawatokonya ndipo pavanozoita musoro pavanosunudza vachiendesa vana. Ukangonyariro zii anozvinonzi anyara ati zii. Wanofamba kuti miteuro yavanonzi kandire kuti inini. Aiwa mani weShadi hatitaura nyaya yemiteuro panapa. Shadi tinoda kugatsa nyaya yevana. Hatitaura nyaya yezvemiteuro yako hatinei nazvo. Titaura nyaya yevana. Aiwa naishadi tenda inzwa kaShadi. Amai vari kutaura kuti unoza mabasa ekumusha. Shadi saka kunonzwa wakurira kuHarare iwe. Handiti wakurira kumusha. Mabasa ekumusha unozviziva. Uri kunzwa Shadi tatichiforoma zvidhina. Tachiti tikapedza toendesa vana. Shadi mwedzi wega mwedzi. Shadi ndomabva popo tira kutuka mbuya udaro. Varege vachiendesa vana. Mwedzi 1 Shadi. Hazvinei newe zvokuti vaforoma zvidhina sei. Nyaya yatokutaura ndeyevana vako isu. Handizvo zvidhina zvavo zvina basa Shadi. Nai Shadi. Nai mama. Alright mama. Nai mama. Hamuna here mwe munogona kuendesa vana kwasisi vachava muindisa inyu mozonovatora imi vapedza kuita basa renyu.
haiwa zviya kuti bvanyangura vaniwo Shadi kushata iyo zvava kutotiningirira panapa kutotivharidzira panapa kuda kuti titambe yaudawo kuti titambe ngoma yako yewekurira sei ngatisangane pakati rega kungoti zvaunoda iwe uchingoita izvozvo atingati zvaunoda kaiwe Shadi naye mama mune here mwe munhu anokwanisa kuti aindise vana ava kumusana muchita basa renyu zvakanaka ndini baba wamunhu anga achigara natati ndinokwanisa kuenda nevana asi uyu munhu zvaari kuita nezvaari kuita kuchauta mhuri yangu tete ndinokumbira rubatsiro rubatsireiwo kuti munhu itomuita sei munhu achishungurudza vanhu zvakadaro vana tisi tiri kuwachengeta iye haana rubatsiro rwaanoita imba zvakutaura ndowanhu vakafanana natati iyeyu tibatsirei abatwe nechikumbiro chekuti abatwe Shadi zimbabwe takamumirira kuti atikosi pakuru tiri kumubata Shadi imwengi sukisai munhu kuzimbabwe ikoko nekuti tatambudzika naShatambudzika naye wana vakuita basa reko nainguwachengeta isuwana nevana vacho iwawa kana tete wacho takaikomuniketa wachitaurawo nevana vakati aiwa mama kana baba kana mama pedza zvamukuita munozoya inawo ndiwaone wana vacho vangoonena kuti vanjotwaona wandiite basa reko uyu Shadi nikisi vedi wei nai Shadi augoniwa here nai Shadi augoniwa here kuti tipatana newe zvakanaka panapa naiwe Shadi nai Shadi ava varamba here naiwe Shadi varamba here kuti hatisikwindi varamba here kuti hatindisi vana nai Shadi varamba here kuti hatisikwindisa vana varamba here havana kuramba Shadi ingava parise ndinonzwika uraiti ngatite so Shadi ngatite so Shadi ndini ndikutaura nditi ndokumbira kuti uregere baba vaindise vana kuna tise vako ndokumbira kuti usasendere amai ava mameseji mhuri yababa mameseji mani Shadi indava usina respect so nai Shadi imbomirai amai imbomirai mama imbomirai nai mama imbomirai mama naiwe Shadi vana vako vari kuti vana vako toziva kuti vana ndevako anditika kubvawo vana vave nemwedzi vaviti wakamboendisawo mari ikwepa pamulockdown Shadi vana vachaendiswa kumba kwenyu iwewe orga kutaura namai anditika ndizvo Alright, tazviwa mama baba regai ndikudzei ndamudropa Shadi ndokumbira kuti mudaiso mama ndimi mune namba iri kusendegwa mameseji aya nditi ndachikumbira kuti muchinje kalaini chinjai line tenga rimwe line mubvise line iriri ende musape museva namba dzamunoda kuseva chete namba musape Shadi namba dzenyu so that ashaye pekuisa mameseji baba vacho iye muchatibatsira nei kuti aregere kuramba achiita zvaari kuchiita munhu wese achichidzira zvaari kuita izvozvo isusu kuno kuti tine umwe munhu anonyanya kunzwisana naye vamwe amai vari kuuk uku vati izvozvi ndatova patask yacho kuti ndovachange vachitaura naShadi every day arige kusenderai arige kutaura nemi
saka mai ava ndovakapaka ngati zipa yapa ndo vakanga vanyatsa kumudza kuti Shadi vanotaura naye vanomunzwisisa kuti amene kokai musoro saka ndo vada kutodzosera beki nyaya yaShadi kwavari kuti vatange kudhila naye futi zvakare vachitaura naye imi masiyane nemi asi mama kwaiko zvino nhamba dzenyu ndo dzakadherekwa kana musagoni kumubloka nokuti anokusenderai nedzimwe nhamba handika imi michingoitai kuti mudi mutsvagere mwe line renewal moseva nhamba dzenyu mongodza hama dzenyu kuti ndave neline iri ndiro ndave naro morega kupa Shadi nhamba dzenyu tikuzama tokuzama kana achigona kubatwa abase arigere kuramba nditichi nekuti izvozvizvika ari kutuka inini ine handisina kutora wana mai wewana ndo vanotora wana nababa asi ari kungotuka inini mameseji ekubva pandavakusenderepo payakochikana nhasi ari ngosenda chete chinanetsa Shadi kuti iko zvine Shadi uyu kuti iko zvino abatweka zvinodai makavhura police case ikoko kana mukavhura police case ikoko kuti muri harassment kuti muri kuharaswa andika mukapiwa docket number zvinoita easy kuti mapurisa ipadhuze kunonzi ari kutotsvagwa kuZimbabwe docket number iri vanobva vamubata kati kana musina kuripota vanje kuti munobata sei munhu hapana pane pasina mhosva kairipo yari kutsvagirwa nekuti vari kuramba kuvhurisa docket nekuti vari kuti ari ikoko ndizvo zvinonetsa izvozvo pane nemapepanzi ari kuda kumapurisa saka kuna kwakati hanzi isusu kuti timusunge ari kuSouth Africa kwatikwanisi asi yangoya muno mdzimba kwangosvika muno muchete muti uze timubate munhu iyeyi zvino andangenoka hafambi zvinozvichitika vamwe iyeyi imbavha alright zvatinogona kuita zvino zvokuti sisi tinogona ngoto tirambe takadii kana musingadi kuti muchinje nhingikiri muchinje nhamba yenyu mama that means nhamba rinenge mangoona chite ikapinda iyo zviti nhamba iri kunhingirira iri kukutumira mameseji iblockei akasenda futi neimwe nhamba futi mobloka futi musapindure akasenda futi neimwe muchingobloka muchingodaro achasvika pakupera pawo achingochinja malaini ake iwayo that's the only way amunogona kuzviita kuti anogara pasi chaipo kuno kuSouth Africa ipapa malaini ake raaishandisa ndakamubloka abva nditanga nerimwe laini saka imi mangoona ndiye mubva mabloka futi muchingodaro block villa izari munamba muchingobloka chete weraiti mwanangu rambai muchingobloka asi mama mukawana nguva baba varipo iye zvino ichiri lockdown ngavatore vana vacho vaende kunhingikiri kwatete vacho ikoko mozovatora zvikoro zvakuvhugwa saka hanzi vaende kwatete ikoko kuti tozovatoka zvavhurwa kana zvakunda kunovhugwa zvikoro kai anoona hama dzangu ndozvaari kutaura ndozvaataura izve mwanangu kumba kwasisi kwacho kwakafanana nekwanga kuine wana sisi vacho zvakatovaremerawo hawana kana murume ichirikadzi zvitotambudzikawo kana patakavafonera vakati kungoti bezi munhu wacho ndinomutya muda kundipaona kuti ndidiniko nditore nemhuri yangu pana paiso ndinetsa nechikafu kungoendesa bezi kungorwata kunoita Shadi kushingurudza te wanawo mufunge wanawo vamene kuti mwatopindira sei papa wana ipapapa no but I think Shadi patinenge patichambomona toda kumbomurova ada kumborohwa neboys zepanapa Shadi patichamuona toda kumbomurova atomboudzwa kunzi toda kumbokurova amboudzwa hake toda kumbokurova amboudzwa kwari kutiendesai wana kwatete tauchandotambudzikawo kwakangofanana nekwakakuinewana kwakandotohwana nafo kana patakawafonera vakati vakomana mwana uyu anondoromesera anopaona zvinovadiko inini ndikutambudzika panapa handina murume havashandi wandoutawo zvemaricho mumaraini kuti wanosadza kupa wana ndokuti munzi wanaendesai kune mhuri yakazarawo ikoko hamuoni kushungurudza here ikoko ya kushungurudza vana zveshuwa kushungurudza vana zveshuwa saka izvozvizvi baba uri kuenda munase kutemba kukoti akandovhangara kuti hamuna here nhamba dzasisiva Shadi mundipe munadzo handichakunzwi iya kunetsa network yenyu dzasisiva Shadi ndisendere izvozvo ndoda kutovafonera izvozvi so iye achinzwa kuti sivake vachitaura kuti handikwanisi nokuti handina chikafu baba watore iri mumba tikudaizire mudziseve watitaure nawo muchiwanzwa vatore vadedzere tione zvakaoma
zvinopera chiblokai ndokungozvipedza muri kudzila henyu nemhepo imhepo inongosvambira Shadi chibva mangobloka zvenyu musiyane nekuti Tigwa Noise naShadi kutotaura ndeye kuti ndisodzatsika kundira basa rekuba ndiri mbavha ende hamene kuti gore rine ndinopona here ndikasabaya nefuti ndikasadini ndiri mbavha saka noti mwana ada kuwadini kuwanawo hamundizivi vana ada kuwadiniko ndozvaakataura kuti ndiri mbavha anototaura kuti ndiri mbavha gore rine ndikasabaya nefuti kana ndikasabaya nebanza kusvika December ndikinyasha ndobasa ndoita kuno kuti ndinoba kubanga makopa waya mawaya makopa waya mumwe wake akatofa akateya muZimbabwe akabva mumasunguka anzi akadonha pamagesi akafa mumwe wacho akasunga last year chito chikwata okay hasha ndobasa andakaikoza saka mutera zvaita zvichidhimwe zvine zvoumondizvo ndezveutsotsi hwemuno muSouth Africa vana vakakura sei vana vakakura sei mudiki wacho 7 years mudiki 6 years Shadi kana ukataura zvinyadzi ndiri kudropa ukangotuka ambuya ndiri kudropa ndiye ari kufona Shadi uri kunzwa here ora mira 0779 814 837 zakwana 0779 814 837 ndidzo dzakwana alright regai ndivafonere Shadi wacho umirai Shadi andifonera backup andichamunzwa Shadi tinzoda kutaura zvakanaka here uri kundinzwa here ndati ukangotuka amai kana kutaura zvinyadzi ndiri kudonhedza handiti good kana usiri kuvatuka tanga tiri kuti mutaure zvakanaka iwe chivakumbira samai ndokumbirawo zvaka vanokuchengetera vana vako Shadi handiti zvei kuvaita sei naishadi ndoda kubvunza chimbwachipawo mukana Shadi ipawo vanhu chansi vakubvunzawo mubvunzo uchipindura handiti kana chiti kwanzi vasatora vana vako kuita vavo sei dare rei alright saka chiri mukubhuwa chisharaga tiudze mama kubva nhasi Shadi kana uya musamupe nhoroondo mama musamupe nhoroondo kwai ndo zviri kuita kuti mutukwe saka mama isu hatikuda kuti mutukwe kubva nhasi Shadi kana kauya musamupe nhoroondo musambomuudze kuti chii hati ndozvoga here weShadi ndozvoga zvikunetsa tazviwa mama kana Shadi auya musamupe nhoroondo yokumugarisa pasi muchiti mwana unokoshora mwana wazenda uyu nhingi wazenda nevana uyu wazodai handitika ingomurega yaione vana vake kana achitotora vana vangu mungoti zvakanaka vana vako vachitora wiri navo godzoka navo zvapera musamugare naye padhuze naye mama Shadi uyu muavoidei
Amsanamu anonyepa munhu uyu akaenda kuchikoro chekunyepa kunyepa neuswati anonyepa anonyepa zvokuti tisinangire mazuva munhu akadai uyu nyaya dzake dzese dzekunonga-nonga nedzekunonga-nonga akasingasabudzire kundituka ini handisingari kuiwana wake shuwa ichokwadi shuwa kundituka zvinyazi zveubhurwa kukwana shadi shiri yemudenga iyi nai kwaiwe shadi shiri yemudenga unotukire chiyama iwe naiwe shadi saka unoda kundudza kuti naiwe anzvadzi shadi iwe unoda kundudza kuti iwe unoda kutonga vari kuchengetera vana handiti iwe mimbomira vamwe vanhu vataurewo shadi timbokuonesa handiti vari kuchengetera vana handiti upenyu hwemuno south africa chaicho hwakatooma iwe unozviziva handiti vari kuchengeta vana imbomira shadi iwe unotora unopa makebhu emagetsi shadi mira iwe uri papa mira shadi mira timbotaurawo shadi mira timbotaura mira shadi mira timbotaura naiwe shadi nai shadi imbomira timbotaurawo handiti iwe uri pavha handiti unopa makebhulu emagetsi kana uri worogwa netambo dzemagetsi kumusoro kikokoka wofa usiya vana vai wozodii ko kana uchidza magetsi shamwari yako iwe yakarohwa nemagetsi yakafa sei ukadi kuiudza kuti usabate apo saka shadi iwo ndiwo kuti atishaye magetsi kuno south africa kaiwe pabasa kuti shaye magetsi akasina kutokusungisa shadi because iwo uchita kushaya magetsi isi uchinzi magetsi iwo uri kutora tambo dzemagetsi shadi iwewe shadika uchafunga mashoko andiri kukudza uchamafunga hangu uchamafunga futi uri kurohwa nefuti manje uri kurohwa futi nefuti manje uri kurohwa nefuti shadi ndiri kutokutaurira vana vangu ndopa ndisingadi vana vangu handidi kuti vanongo watambudza vana vangu wakatambura handidi kuti vanongo wararame life yandakararama ini asime but uri kuvararamisa wani shadi uri kuvararamisa life yakakura iwe uchirarama wani naishadi vatete sisi vako naishadi mina ndikubvunze sisi vako vari kuti vana vaindi ava vanoshandepi sisi vako zvekuti sisongo ndihasira wangofanana na shadi wanotengesa wanotengesa parutape wanoita sei havashandi wanongozvitamburirawo tumari but kuzvasiro zvinoita kuti vana vangu vachazokwenda kuona hama dzavo kunyange vasina kana chekudya kana sendi kana chii ngavaende vana variko vari kurarama sei ko vana vangu ndo vazokosha chii kudarika vamwe variko imhuka here vana vangu ndo vanhu here ko variko imhuka here ngavangeko kunyange kusina chiri kudyiwa vanozvetiri ikoko inini kana ndiri kunotogona kuvatumira mari kwekuti vatengere vana vangu chikafu I don't mind kwaiko zvinosea usiri kutumira kuti ambuya vana vatengerwe chikafu handiti izvozvo handiti imweni pandakatorowo vana ipesipatatika pandakatorowo vana vaudza mwana wakuti usaendese kana sendi kana chikafu mwana wakagara gori rese vari kuna tukangu nema hanobvira afona kana kumboendesa sendi kana chii akazongo haya motikari nemamonya ndosena kababa katsvako obva waenda kotora chii obva waenda kotora saka iye memondi yakakudza kuti amai ndo iwe memondi yakakudza kuti amai ndo vakati ndisaendese koka abhuya vari kuvapinza apa iwe mina ndikubvunze memo ko amai ava vari kuvapinza papi panyaya dzakona memo iwe aiwa mai ava ndo vanokontrola memo vanokontrola memo wakavaona here vachidza memo waivepo here vachidza memo iwe kubva kwekutanga ndichiugarira memo ndakashanda ndikatora mari yake kugadzirisa motikari mamai ava ndo vainditumira meseji uchindituka wechiti seya mari nemwana wangu ndikamuudza property yese ndakaendesa kuharare hapana kana yakatenga namemo kana one manzo ndikatenga stendi kwarisapoko vakatanga kutukana mukoma mune hama dzangu uchizoti usati atengesa property yemwana wangu akaenda kotenga stendi uku manzo ndikatadza kuuya katurunzi yandandasiya mari ndikapedza ndikatenga washane mari yacho ndadhiniwa mari vava ndiwanepa muromo ndivanokontrora memo hana problem indi memo antombomuwengi because memo azozoti hanapo kana kamudhara ako kari kurotaura kumashuro hatana kana problem kamudharako katoright kabvudhu munhu but mai ndiwane dambudziko ndovanokontrora zvese zvangofana zvowanhu vana vese varipo vana 2 vane vana 5 mwana wana 4 vese vakarambiswa varume neivo mai vavo wakavaona here shadi vachirambisa vana vavarume ndakaona
unoziva sei kuti mema yakuza chokwadi unoziva sei kuti mema itaura chokwadi vanhu kana muchiwirana muri murudo hapana munhu anonyeba. But I think uri kuita mistake kunetsana naambuya dei angatori memo kawarunetsana naye kuti memo ndiye munhu waiwata naye uchita naye vana amai havana pavanokwana netsana namemo ariko kwamusadhere mameseji mutuka usatuke mai tumira memo mameseji mutuka usatuke mai ukataura namemo haapinduri memo hapinduri hapana chaanopindura kuwhatsapp kufacebook adamboka kwese kuwhatsapp nekuti hapinduri chini wakakubloka ka saka mai ngavachikublokawo but inini mazvikanzi nemawezi akawanda because ini ndakaita it hapana chemunonzudza pazvisi zvese mafoni nemakombiyuta izvo ndakatogarira kombiyuta izvezvi hapana chemunonzudza zvese mama blokai nhamba inenge yangu yakati meseji futi block imwe nhamba iyoyo yaiti meseji futi block musapindure muchingobloka manhamba ese iwayo kusvikira anoita ndikaita angu inini magrupu acho vazhinji vanotoziva kumafacebook kwese nemawhatsapp magrupu ndovatora ini kutora kumagrupu muita angu ini saka hapana zvaunondudza nemafoni hapana kana saka shadi kureva kuti iwewe tatokutadza panapa kuti tikubatsire nambu yako kuti usatuke nenambuya ambuya wane dambudziko hwani ambuya ngavateererezve ndiri kuda iniseni murizive vana murunzwa achisemi vandangu vaende kunosvika zvekuti hanzi hakuna chikafu vari kutambura vari kuziva nhoko dzechirungu ko vana variko handiseni tinondo zveti vana variko vari here vana variko ko ini vana vangu ndo vari here ndeipapo vana yangu imhuka iyi ndo vanhu here ko vana vari pachitonzo vari kudzvikwa chinyi handiserina kunyange vari kutambura vari kudzvikwa naishadhi munhu akakuroya mupenyu sa wakambotemwa nedemo namudharaka iwe but shadi unozati unotidisappointa ko wadi kuti iwe oraiti kana uchida ndokumbira kana uchida kuti vachiti vana ngavachiinda wouya kwandiro sisimeli vana vasati vainda indotaura nani namai kuti mama chindisai vana iwe urige kutukana nambuya uchasendera mameseji handiselina ambuyewo kasawatuka hawatombozumushema ende havatombotauri zvisini but ukawatuka zvakafanana memo ukamuuzati ukamutuka anopindura ukataura nezvakanaka hapinduri but ukamutuka uchimutuka uchimutu anopindura ukataura nezvakanaka hapinduri ndikauya ndikati you're wasting your time for nothing tichaona kuti uchahwanda ikoko uri ikoko kwawakahwanda kusvika gore ripi kusvika 2050 kusvika 2009 kusvika ini ndafa ndipo uchazondudza kuti ende ndine urombo nawana ndine urombo chaiwo havana sundiziva kuti nyika yakamira sei havana sundiziva orit zvakanaka shadhi rega timbofonera vamwe timbozova vamwe ndakukonewa shadhi ndandichikuda zvisingaiti nemwoyo wangu wese hanzvadzi asi zvaunoita mbuya vako ini ndakukonewa ini mwana wavo handina basa naye wakandirwadzisa wakatora unongonga wagara mutetepete kuno wakaenda nawo yelo hanzvadzi ndiri kunzwa hanzvadzi problem yatinayo sister mel nyaya inofanira kuonekwa also there's two sides of every story. 1, 2 shadi anoda wana wake anditika wanambuya wakapromisa kuendesa wana kuna kumusha kana shadi anditika ndozvaunga achitaura pekutanga kwawauya pa kuendesa wana wachikuzotanga kutaura kuti kwatete unotambuka kwasi kuchengeta wana
saka vana mbuya vane reason yavasikuita sei kusendera kwana kumusha kwana Shadi. But it doesn't matter kana vari varombo vari vapfumi hazvina basa vazukuru ngaendeswe kumusha kwa baba wavo. They both side they have to make an agreement. Votiwirirana kuti vana vanoenda sei kwanoenda. Because vana mbuya vari kunyeba kuti vada kuendesa vana havasina kuendesa vana. Because mukana kuona mareasons avakutaura vana kuti kunotamburwa tete vanodini. So vane mareasons avo vasikuda kuendesa vana. Ndanzwa futi vamwe vachitaura vanzi vana havana kuroora. Kuroora kasarora vana handi vanofanira kusafa because baba havana kuroora. Let's not go stage kuvana vana ngaende kuchimusha kwa Shadi. Shadi akukanganisa kutuka kana ambuya. Ndo patine problem na Shadi pakutuka ambuya zvinyadzi. Ndo patine problem naye papo. Ipapa ndisimusupport but ona ambuya kana vasingadi kuendesa vana because kunotamburwa ngavataure chokwadi kuna Shadi. Ngaudze Shadi also izvozvi nhasi ngavatiudze time nedate yauchiendesa vana kumba kwana Shadi. Also vamaita kuti hadzi imbavha anoba mwana wavo paivhu ramakumbo kuna Shadi vangasingazivi yapindikwa nevanhurume nhasi hedu pano. Inangu mosoera zvakanaka. Alright, zvakanaka. Iwo yapindikwa nevanhurume hanzi vari kuti kwanzi imbavha ngavasiye munhu abe mwana wopaivhu ramakumbo angasingazivi kuti Shadi imbavha here. Ndabva ndapira power. Ndabva ndapira power yapindikwa nevanhurume. Ndabva ndapira power nyaya yaShadi. Havarume vari kusapota Shadi. But iwe Shadi une shuwa here kuti vana ava ndevako because ndambowa makuwe kuti vana havasi vako. Ndakatoshandikana ndichirowa poto chasiku nesikati ndichingo ndikabva mushopu so ndengosvika so 2 minutes gaga wejongwe muti vanongochikaraka pazuva unogororwa kana 10-15 maraundi chingoti ukangodai mudhiniwa kana mushopu usvika kuti gaga saka hapo inini handimbona kana madhamsi kana itori ndiyemutesi handitodi kana rubatso rwomunhu mari ndinayo keshi tendoita amene kuko zvinotaurwa izvozvi. Ndatenda. Right, vari kufona ngaumbomira tidambotaura kuti pane munhu tidambofonera pana paShadi tida kunzwa kuti munhu iye anoti chii. Iwe ramba wakadaro. Aya zvakaoma. Vana chete situmezi vana vangu chete ini ndoda vana vangu ende vana vangu ndinorwadziwa vanhu wakati vana vangu vatamburiwa navo wakati vana vangu dai vangoti vamwana wavo vakandisiya nevana vangu vana vangu vanga vakanaka kuno watagara zvakanaka hapana chongosina motikari ndinadzo dzese motikari vana vangu chiti pinda motikari uruda chiko ite chawanda start and go vana vangu hazvifanika mukomana kuti mudire waita motikari zvekuti zvopamwe ndingaenda kuti tango mudzidzisa fanika kamota kandina ukadika ndingaenda kuti tango mudzidzisa. Ora chimbomira Shadi kutaura chimbomira. Tise pamachu. Makadi yentete. Ndiripo ndinoitwa sisimeli ndiri sisi vaShadi ndiri vamwe sisi vaShadi. Kona iye vatete tiudzei nyaya iri kunetsa yevana iyi pari kumbofamba sei kwapa? Vana vari kugara kwamama wavo vangu vachigara kwamama wavo tatizokuenda vauya kuzopana obva atitini tichipana ndikukumbira kuti ndiendele ndindoone vana ndiri pamapei vataenda vatatopiwa vana vatatotaona mbuya wavane vatapiwa vana ini ndabva naye vana vaya inde pane kweda ndingoshanda ndobva ini ndakadzoka Shadi atotora vana aenda hana kuti zoti arikenda ini ndagarawo ndaisingazivi vana vari kuti ndobva ndazonzwa kuti vana vari kupasiwa
saka mtuno ndakafonderwa nasekuru wami. Una sekuru vacho right. Saka wakati hamina chati ndikakumuone wana. Ndikati inini ndiripo zvangu ndiriko. Azvizo zvizvipandira hakuna asi kuwavo zvakanaka. Apa patingotaura naso ndikati munouya ini kana mauda kuuya nawo ndinongovaona modzokera nawo. Saka muri kuti vanouya navo imimi moona vana vodzokera navo. Ko Shadhi ari kuti hanzi ngavagare wanuki kumba kwenyu naimi munotiwo kudii? Hanzi ngavagare vhiki vari kumba kwenyu munotiwo kudii? Nokuti muri kunyatsa zvakanaka kuti inini ndiri handisi kunzwa mushe iko zvinezvi. Vana ngavauye vandione vodzokera nasekuru vavo. Saka Shadhi anokudzirai zvokuita here kuti kwanzi vana ngavagare wanuki kumba kwenyu imi muchitaura moga pachena kuti inini handinoti ndikugara newana tena. Shadhi watori time uenda kabvunidza kutaura naye yatizatone nguva asana taura naye. Halo. Ndikukunzwai? Inini asana taura naye. Inini asana taura naye handi. Kana isana taura naye inini ndaingoti inini zvazviti kwadza kuzoita nari wari kugopa bhibho handiti. Kundi kwaona wari kwa bhibho. Nai. Ndoti yawari. Ndozvo ndaingoda tete inini. Papa kuzoda kuzana nekuti inini ndikondirana na Shadhi yangu zeshu. Ndiri kutaure naye zvendinoona kuti hapana chinobuda because Shadhi anokutongai mose, anokukondrolai mose, anokuvhundusirai mose. Handini mukuzona. Saka ndinoti nditaure naShadhi nezvahasha handikwanisi. Inini handikwanisi kuti ndingataure kuti wana ndingatore nekuti ndini ndinozwa kuti wana ndinowe munhu wese. Exactly. Amen. Ndinozwa kuti wana somunhu wese. Saka inini handikwanisi kuti ndingataure mayanyika nehasha. Handikwanisi kuti ndingataurire kurohadhi nehasha. Ese tinodawo wana hatina hapana anonetsanga netini nenyaya yewana. Asi kanuka wani chete chete kumudzidzisana inini handinokudzidzisana ndichitaura naye Shadhi wacho zvakanaka nekuti atori nehashawo zvekutoti kana inini wacho handizoninga ndichitaurirana naye akangowirawo izvozvizvigwa tizve takatotaura tese panyaya dzewana wakiriwawo handisati ndatotaurawo naye handizozori papa. Ngataura muchatotukwa ipapa. Ndikata inini kutori mukati ndataura natete wataura kuti anogona kutondikuendera ichiti inini mataura kuti. Alright, mirai makadaro tete. Mirai makadaro tete. Batai makadaro. Batai makadaro. Shadhi. Ndina vamwe sisi pano, ndina tete panapa. Patete vari kutaura kuti inini ndinoti vana ngavauye ndione vana vodzokera nevana handikwanisi kuti ndingati vana vagare kunoku nguva yakareba. Aiwa, ipapo vari kukanganisa ipapo. Inyaya dzekuti havana kunge vari nasa kuutwa zvakakwana. Ndosaka vari kudai because vanoziva kuti maichinyadza havadi kuti vana vagare kumba kwasisi. Vanasai vabvunzisisa ipo vanomuudza kuti maichinyadza havadi kuti vagare kumba. Ende iwo sisiwo havaendi kwamaichinyadza hazvii zvakaitika. Vabvunze kuti vakaenda kangani. Ndakatosvika iko ndikavaudza ndikavatora sehondo kuti tizoende kopirwa vana. Maichinyadza vandiudza kuti uya nasisi wako ndikoti utore vana. Pasina sisi wako utori vana. Vanzo ndikatoita zvohondo zvekutora sisi wako ndienda havasi vakaenda kwamaichinyadza. Ende vanoziva kuti maichinyadza havadi kuti vana vamuda. Murunzisa. Ivo maichinyadza ngavatore vana vangu vangoende kosiya pasisi chete. But maichinyadza havana kuramba ka but hona kaShadhi. Sisi vari kutaura kuti handisi kunzwa mushe. Handitika. But Shadhi haungamaniki sisi, haungamaniki hona ka, haungamaniki sisi kuti vaende kunosiyiwa mutoro wevana iva chotaka handisi kunzwa zvakanaka Shadhi. Vanongo asvika here vari bhoere vari ndiri kujaiva ndiri ndiri watoda
kids nasisi havasati vambosvika pachinyazi vakasvika ka1 chete ndataita zvokuvandundurudza kuti tiende kumba kwavo mozondiudza nhasi vanozoenda kuona vanhu havo kama nhai sisi shadhi uyu muri kumunzwa vakutaura ari kutoti mutore vana moti chiyapa saka hanzi vauye kuzosiyiwa ipapo kutora vana kuchengeta havakutora vana kuchengeta sisimena vari kutora vana vari kuya kuholiday wozive kuti vana vauya kuholiday hanzi vana vari kuya kuholiday tete chinyara rakatinzwe tete ndovanisei tete ndovanobikira vana ndovanogesa vana rikatinzwe tete kana vasingada nokukudza kuti handikwanisi kana vachikwanisa chetaura kuti ndikukwanisa ehe tete hanzi mutora vana vauye kuholiday wo vanogona kuzosara havo vana vacho alright saka imi muri kubvumenyi kuti vana vazosiyiwa mambogara kana vhiki aiwa inini matauriro akaita sekuru wahati vakambotidza hanzi nashadhi ndinoti mwana uyo kuzokuonai saka inini ndikangopindura ndikati kana vachiuya kuzondiona hazvina kana imbomira shadhiwe taura isisi sekuru wahati handina kuvafonera asi kuti ndiwo wakandifonera wakati tete muere ndikati homu ndiriko baba ndikazi zvanzi nashadhi ndione hadinanise ndikati aiwa izvozvi ndiriko katiuya ndikati kana ndakuya nawo ndichakufonerai ndikati ahorai izvozvi zvangu nyama dzangu hazikuita zvakanaka ndikati ahorai kana ndakuya ndinouya nawo ndokufonerai iwe shadhi ndiwori kudaro inini tete ndovanga vandudza kuda tete ndovataura kwandiri inini kuti ndandakavaudza kuti kana vakauya vanouya nevana ndoona vana vodzokera nevana tete vadaro hati varipo here nashadhi iwe unogorambira tete sei tete vadaro shadhi usada kunyiramba nyaya tete vadaro nhai tete baba ndivo vakati ndikuya nevana ndodzokera nevana baba ndivo vakataura kuti ndikuya nevana ndobva ndadzokera nevana saka iwe shadhi wazviwanepi zvokuti vakati ndikudzokera nevana wazviwanepi we shadhi shadhi woda kubhula vanhu iwewo iwewo shadhi uri kutyira ona iwewo shadhi ona even sisi vari mhira shadhi sisi vari pafona vari kutokutya iwewo shadhi unotoda kutya iwewo iwewo shadhi shadhi iwe uri kuda kubhula munhu wese mumusha iwewo uda kuti vanhu vese vakutya iwewo uda kuita dhani gagani shadhi iwewo kuvhundusira vanhu vese hazvishandisa izvozvo shadhi it doesn't work like that shadhi paupenyu ashanda kuti utyiwe nemunhu wese vese sisi vako sisi mundimai vako munhu mukuru kwauri vakukwate iwewo shadhi iwewo kuti uri chii panyama yehuku iwewo vakukwate iwewe kuti uri chii hauva respect because uri kuvaudzira zvokutaura vatokutya ina ndomboudziwi ndatonyazoona tete vari kutokutya ndatoona tete vari kutokuzeza kuti iwe unovashauta unovatuka ndatonyazoona munhu ari kuti kutarwa munhu ari kutokutya uku handiona saka ndiwoona kuti uda kutonga kana siseko vakati ndiri kurwara ndisikonisa kuti ndiite vana vekumunkachigezesa iwe tikwanzi ngavaende kwama dzangu chete ngavaende uri kubhula vanhu shadhi saka uri kufunga tii vari kunyepa kuti ndiri kurwara hazvina basa zvekuprofitwa izvozvo but vari kutaura kuti ini handisi kunzwa mushe handiti inini handitomboуdzirwi guys ndaona totiti vari kutotya shadhi vari kutovhunduka shadhi vari kutovavhundusira nokuti vakataura vachatukwa nashadhi kuseri vane vatotukwa chitindikwa vameseje kutukwa nashadhi nhasi nokuti shadhi ambuya matukiro ari kuti ambuya vako ndomatukwa achiita sisi shadhi shadhi iyo yebhuli iwewo utori bhuli shadhi shadhi iwo una kidzi utori bhuli iwo shadhi uda kutyiwa nemunhu wese uri munhu werudzi asagona kushanda newo zvakanaka shadhi ndiwo munhu wekuti ukanzi wafanasika vanhu ise ndekuti vachemeka vanhu vanopembera kuti aiwa tazorora unhu hwako shadhi chinja unhu chinja maitiro ako shadhi hana kidzi chinja unhu hwako shadhi
kuchicha unhu wako usafunga kuti noti vanhu vanenge vachikusekera uchita ubenzi wakadai soka uchafa uchitambura wakachenama uchidyiwa haungavhundukwi nevanhu vese shadi kudyiwa nevanhu vese apa uri kuzvidedzera munyama hona iko zvine shadi unotango nemamhepo unotoka mbuya vako zvinyadzi zvomubhurugwa unotoka vati zvara kuzvinyadzi zvomubhurugwa wakutange nemamhepo kwakubva mamhepo ako auchazivi ndekupi aiwa zvina basa tau zvina kukama newe shadi sisi muri sisi vangu imimi muri pafoni kana muchienda kumasoweka uyu shadi uyu mwana wikoyo imboita muchimubatira muna macho uyu mwana atori nemhepo dzekumuteerera dzinomira zvakanakawo ende mhepo dzo dzichamuuraya handisi kutaura newe wanyarara mazirombo kutarira sisi vangu sisi muri kuzvinzwa muri kutoona kuti imi handitomboudzwi ndiri munhu womukuru semi nditoona kuti muri kutotya kuti timunyatsotaura zviri pamwoyo penyu because shadi anotuka vanhu shadi anokutukai mose munotukwa mukaona mashoko andinawo anasendegwa namai vave mukadzi wake ka anotagwana chada chituka mbuya nemi munoperegwa imi munovhunduka imi munovhunduka mashoko anotaura saka inini shadi techimu ndomuda ndinoda kuzama kumugadzirisa unhu wake nokumuudzawo zvakanaka shadi handimuzivi muri kunzwa sisi but imunyanza dzanga ndakasanganawo nayo mukufambawo ndikaitorawo kuisawo padhuze anditi ndechida kumubatsira but shadi haateereri munhu shadi anoda kukondrola munhu wese kana ndichiti maybe ave nemhepo here kana kuti ngozi inomuteverera handizivi nyaya yevana haisi nyaya inonetsa zvenyu tete mufunge nyaya yevana ndakamuudza shadi ndikati horaiti shadi nyaya yevana yari kutaura iyi handitika chirega inini iwo kana unozvada kutaura ka ndichinoudza uchinambuya wako cheka kuva sendirami zichivatuka chiudza inini handiti inini sezvakati panhamba dzavo inotaura navo handimaona senge nyaya yevana iyoyi tatakataura navo kuti oraiti shadi ari kuti kusatukwe naShadi handiti chini sai vana vanoona chi vatete vachona but vana vangangoendiswa kuti vasingazvizivi handiti zveshuwa mukutaura kuti baba vakakufonerai vakati ndikuya nevana kuti muzona vana that means havana kukanganisa handiti Shadi akataka kuvatuka manje vhiki yose ini vari kutukana Shadi everyday zvemubhurugu zvinonyadzisa saka iwe unofanira kushodha Shadi unofanira kushodha kunotyisa here iwewe zvotanzwa dei ndisina kwashaudha dei vasina kufondera sisi vangu saka kushodha unofanira kunotyisa here Shadi iwe kushaudha munhu kunotyisa here kunovhurutsa zvokude zvakaita tiva kunanika chinja unonanika akwana mhani waupengi musuri unoda kuzviitisa Shadi iwewe iwe ungakwatisi vanhu vese Shadi iwe uri munhu ari wani apa uri mwana mudiki unoda kukwatisa vanhu vese marainise meme vanokutya mai vacho vanokutya baba vacho vanokutya vanasisi vese vanokutya apa uri wamandinzira tukaitora ivana zvenharo iye vari kudzana handisi kuita zvakanaka ikukurizana muri mupostori mushandira mvura muri mupostori right sisi tikavatendai kunoona vana kwachinyadza vakatadza kuenda kunoona here vana kune vana vacho vakatadza nhai tete kana tete imimi izvo zvimarebhasi taisa toti ndai munoona vana vakatadza kuenda kunoona here vana vanja dzenyu miratinzwe mani iwe Shadi taurai tete good exactly ndo zvino thank you tete muri munhu mukuru I love you so much sisi muri munhu mukuru thank you uri kuzva sechisa Shadi hanzi kana iwe uri kuvatuka ndinosvika sei uchivatuka matukura kuti emubhurugu aya handiwaona dei pasina kuti uri kutuka vanhu ndinoenda kunoona vana ndoregerera chii munoziva kuti Shadi anokutukisa idzinza rose sisi Shadi uyu anokutukisa idzinza rose neunhu hwake hwaanoita ushuwa ndamuisa pamachu ndamuisa pamachu ndatozviona kuti mhuri yose inomukwata Shadi mese shuwa Shadi ari kukwatisa vanhu zvokudaro naini mhuri yose kukwatiswa naShadi kuda kutonga ari kutonga kuZimbabwe ari kuSouth Africa kana nemi zvingabuda imi muri munhu mukuru kwaari muri mukadzi mukuru mune vana venyu motonga naShadi uyu kuti kwai nevana vake kwai motongwa futi naShadi vedu naimi Shadi kutukisa dzinza rose kwari kuita Shadi ndinasoti imbomufambira isisi
imbomufambira shadha haana kumira mushe shadha ane mweya inomteverera nemamhepo imbomufambira itete chokwadi tingangosekaka hatidi kumushayiwa shadhi asi tichazomushayiwa nokuti unhu wake hwari kuitaka hotedza kuti kune zimweya kwete mweya zimutumba remweya riri pasi nepakapa riri kumuita zvizvi zvaanoita izvi handifungi kuti ndozvaarini akura akadai here shadhi tete tashadha akura akadai so akura akadai shadhi ameno zvanongoita makambozvifambira here nokuti hazvinonyatsoita mushe zvinhu zvake izvi haana kukwana shadhi makambomufambira here zvezera renyu saka mukurira takatokura kadai saka ritori dambudziko hombe chairo ritori dambudziko hombe shadhi ritori dambudziko hombe zvinotomubatsira sei munoziva kuti tinogona kubatsira munhu anoda kubatsirikana munhu asingadi kubatsirika unomubatsira sei hai bvaiwe vanoko kuti seuri pamachu hatisi kutombowa zvokutaura isi utori pamachu kutaura sisi kunoku vanoko kudiko vana ndevako tozviziva but shadhi timotirira kutaura nevanhu zvakanaka shadhi chimbocha sei usati anombotaura kuti vanhu vamboti ndishadhi here uchimbotaurawo zvakanaka shadhi nanambuya vako vanasisi vako avo chokwadi ukonzi unotyisa vanhu bhori muchikomana iwo exactly thank you tete thank you exactly aiwa nyarara ndokuisa pamachu nyarara iwe shadhi nyarara thank you amen exactly ndizvozvo hapana zvaari kuziva uye vari kuenda vari kundofa vaite kuitire kuti mai vako iwe haufi here shadhi iwe haufi uchatovatangira kufa uchivasiya exactly thank you yeah exactly
Atipi namba Shadi zana mkoma uyu tondipai namba imimi. Shadi atipi namba zana mkoma. Phone yenyu kana mukadropa ine pa WhatsApp namba dzanda iri kuburisa namba dzeku-Zimbabwe nai phone. Alright. Regai ngokusendera message pa app mugondipa ku app. Ndipe 073 14812 dzatopera dzakadai. Alright. Saka alright sisi maite henyu sisi, thank you very much. Regai tizame kugadzisa Shadi uyu vedu patinogonawo. Kungomusiya kudetseri. Regai tizame kumugadzisa patinogona. Regai ndifonere Budi. Regai well done Tete. Ndozokudzai well done Tete imimi nekudambai makatsika musavhurisikwe Shadi, musatye Shadi, mutaure zvamunoda. Musavhunduke Shadi. Alright. Papa papi pano mama Tete unganomamisa sisi wako pamba pawo iyo. Saura kutisa Tete sisi wako unozvitisa iwe. Tete alright iri bondo tsaremi ku WhatsApp. Wakuda to WhatsApp tina sisi wako. Vanoziva vandiwatitisa vanoti. Mungondiziva mushina. Ndona ungabhoti kadiki. Ndinorema kandacho kurema 150 kg. 500 kg. Haubatsiriki Shadi, ndochokwadi chiripo haubatsiriki. Aiwa inini ipodhe vana vangu andiseri na chete. Vana vangu chete ndoda chete. Vanhu vakarefuche vana vangu. Upenyu hwandakara ndakaramba chitamburei. Ikati vana vangu ndikuda kuvadzidzisa kunodhoni zvakanaka. Ndikaita zvakanaka wakazungu. Koromora vana vangu vana vangu zvakutonge chiboto kuZimbabwe. Ini baba yacho ndiri kuno. Munozvino zvinofadza. Chinyarara. Network yokuZimbabwe kunetsa. Apa kune network hainetsuku, vanogara kuHarare, vanogara mumadhorobha, havagari musango ka pana maichinyadza. Haisi kupinda. Itoneza network, itonyora kuti network error. Right, vanenge varara zveshuwa because phone haichapindi, but anyway number dzavo ndave nadzo. Ndichavabata ngatifonere mukoma wako. Mukoma wako auye panapa taure newe. Mukoma wangu ndowapiwa. Taure nemnin'ina wenyu. Shadi ari kundinzwa. Ari kunzwa. Ndiana. Shadi. Ndiana. Mukoma wako. Ene sindeli. Utaona Auntie Selina. Ndiana ni? Na Auntie Selina. Shadi andisipa kufara kana kusekerera at the moment because of what I've heard today. I'm honestly greatly disappointed in you. Tambenge chitaura zvakanaka uchidzoreka. Of late, watanga to my weird tendencies kwakudara, saka I'm greatly disappointed. It looks like watora rubatsiro watanga tiri kubatsirana ukakutora ukaisa mbini. That is what you have done. Chirikuzwanana? Yeah, chirikuzwa. Urikuzvinzwa? Ndikuzwa. I'm greatly disappointed. I feel like shouting at you, but I don't have the energy.
do you know kana munhu uchibatsirwa ka bvumawo kubatsirwa but kana wakuita zvaurikuita farika sezvawaita izvi especially zvekutekisira ambuya zvinyadzi ende futi kusina kana kutopota hauna kana kutombodudzwa kuti wakatekisira ambu hauna wakandiudza kuti wakatekisira ambuya zvatanzwa zvichiverengwa ipapa munobveya inangu andinonyebera ndiserina inini hangu kazhinji ndinonguva mukandiona ndakanyarira ziya papa kazhinji mukana ndakati zii ndinonga ndiine zvinhu zviya zvinochitondipinza bhizi kana kuti basa nonga rakandiwandira kana kuti pamwe ndiri musango saka chinowanzoitika kazhinji lese ndikazodzoka kumba ndobva ndagara kumba ndiri 1 ndobva ndanatsotoso okay ndinodya maorenji ndinodya manachichi ndinodya chikafu ndobva ndagaya vana vangu ndobva ndatanga kutaisa mapikicha angu pakombiyuta dzangu ndichatasari paplasma ndichiona vana vangu vari ukrechi ndichiona vana vangu vachiita birthday ndichiona vana vangu vari motikari saka ndinoziva zvinhu zvinondirwadza munoita zvinondirwadza ndisene zvekuti munoziva mwana wangu mutsva ndinotsva so ndobva ndakangoti but ndakakonzeresa nyaya iyi ndiyani kuti vana vangu vasvike pakudai ndopanotangira nyaya ipa ende panobvetika handiterina ndinovamhore muparere mama mwana varisei mama mama handisi kuteuka ndinotaa zvakanaka mama apa ndiye munhu arugara kana asi kuda ngaandibhuloke ngaagara andibhuloka kabwani blok aunondinomunetei ndino kana wasika ndibhuloke zvinodoti wasvika kutaura nini sindimakauza kuti mubhuloke nanhasi awana ndibhuloka ngaundibhuloke setauri nao ndiri munhu arugara newana ndozvuzanongoti kuri sei mai wati hausandoita sei Shadrack ndikumuzwa kana uchitaurawo nevamwe vanhu dzidzira kupa vamwe vanhu time ende dambukawo sederere when other people are speaking handiti tiri kutaurirana zvakanaka but you go on like a broken record. That is what you are doing at the moment. At the moment hazvisisiri funny zviri kuitika apa hazvisisiri funny at all because by rights the person that you are supposed to be talking to is Memono not Amai and tete vanyatsotaura kuti havasi kunzwa zvakanaka iwo pausiri kunzwisisa kuti tete havasi kunzwa zvakanaka ndepapi aiwa tete aiwa nyaya iri kuti kwatete vakunzwa zvakanaka inyaya yekuti vanoziva maichinyaza nabachinya dai mazwa statement rakataura tete rekuti babachinyaza vakandifonera vakati no shadi ati muende nevana kuzoona tete zvichireva kuti babachinyaza vatiti regai ndiuye nevana muzoone vana ndodzokera nevana vakati no kana vanonge muya kuti vanzondone no problem ngaoisi hazina problem nazvo kuti vanonge vachiita kuti vana havadi kuti vana vagare kumba kwatiso kana varare kumba kwatiso because hanzi kumba kwatiso kunotamburwa ndinoyaizikunotamburwa kumba kwatiso kunotamburwa sei kumba kwatiso kune 2 rooms iri kune 3 rooms kumba kwatiso kune 4 rooms inowa zvakabva kuvakwa izvozvizvi kaino masofa ariko chichishiko ako here masofa acho aiwa kumba kwatiso wangu kakuti pangwe kumba kwangu kwashoko ndopangwe sauda kuti vanobvarira masofa atete ndekwahanzodzi yangu vane ndekwatete wavo Shadi tikabva palive apa I want you to go back to the live and listen to what your sister said. She said kuti kana vachiuya nevana ndinongovaona vodzokera navo. That is what your sister said. Karipo kuzotera live means a lot. Hauna kana kutombovabvunza kuti saka munoda kuenda kuchipatara saka ndotokuita mari yekuchipatara iwo kuti une 59,000 in your account. You didn't even ask your sister that question. Why didn't you say it when you were speaking to her? Why didn't you offer the help you kuenda kuchipatara? Why didn't you? Shadi, Tete was saying you haven't spoken to her in a while. Yeah. Did you even ask Tete Murgun's way? Did you even ask that? No, you didn't.
but your sister won't win vana ndizvati ndichibva panapa ndichawafonera ndichibva palive ndichawafonera saka are you agreeing you were wrong in not asking your sister kuti muri kunzwei and you don't even talk to her but ndokuda kuti uende vana ikoko Andiselina ndimbotaurawo as much as tichitaura kuti panapa tinogamuchira vanhu vese vakaita sei nevakaita sei tinogamuchira tichiti ngavauye vazopengerawo pano vachiporera pano tichivaenda tindachidika but tinenge chidova vanhu tichiwo a little respect nekuti teererawo padiki patei tichidaro but now if they don't want to listen zvachose and asingatokupi respect zvachose what do you think we should do we cut ties hedu I think that would be best. I think Danyora comment, Sisimeli, Danyora comment section. In as much as we want to help, you can only render help to a person who needs and is accepting the help. If a person doesn't want any help, sometimes you have to put him up brakes. Kana motikari ikaramba ichimhanya ichienda kumangondongondo ukasaibhureka ukubondera saka tikasadaro isusu tichapedzera tabondera handiselina help yandikati mungonibatsire chete help yekuti vana vangu vaende kuholiday chete kana ubva kuholiday wodzoka zvava kwachinyadza hana kusvika December memo aenda kuzotora vana agara nevana then it's fine handiti saka help vana vangu vazechete izvo zvimwe zvese izvo zvokuti ambuya zvotukozvotinozotii ngatisiyana zvaitika zvikatarika vana zvazodina mero izini help yendiringoda cheteka ndikumbira kuti mutaure nawo chete nemwoyo unoda vanambuya kuti imi vanambuyaka musatatarite urombo wanachi ndikamudza kumba kuhanza yangu kune vana variko wana 5 variko wana vachari form 4 komana mumwe wachari form 1 shati zvivana 5 vari kumba kwambuya vako izvo hatinei nazvo kana uri kuda kuti vana vaende kumba kwasisi wako did you even have the audacity of kusanosendera mari sisi ndati vana vauye kuholiday musanotenga kagrosari wati waita izvozvo hausati but all you want is vana kuti vaende kwasisi wako andiselina ndati inini vana vangu vakaenda kwasisi vangu vakasvika mba kwasisi vangu ndiri kufona izvozvi nditopana palezi ndiri kufona ndikutaura nasisi wangu ndikuisa airtime ndikutaura nasisi wangu manheranhasi ini vana vangu vachienda kumba kwasisi wangu hapana kwanditafona handisena kuti sisi vana vasvika here okay shapu ndo vadatozi ini vana vangu vachisvika sisi 5 years yandaita pamukuru vane mwana wavo anogara marusaka musikana mutaundi 5 years sisi toresa dzingeti mutenge shuga nemafuta vana vacho vana uende kutora uende utenga vana wode chikafu saka vasungati ndingati vana vaende kuholiday ndokusiwa zvakadarira kuma Shati, for now, I as Antiselina, I rest my case. I have no any further comment at the moment. Zanondega akasiya jira masesi. That is all I can tell you. Kana uchida kuzondibata kuseri, wonyatsondibata, but this time I will safely say it in public. When you come to me, you will see the other side of Antiselina. Saka kana uchida kundibata kuseri totaura kuseri. For now I rest my case. I can't say anything anymore. Sisimeli, thank you so much, and my diaries, good night. Good night. Right. Mkoma wako uyo Shadi. Mkoma wako chai anokuda nemwewe wake ndoziva inini is about to give up on you because auterere. Right. Semkoma wako ochinda ku inbox ontaura navo kuseri. Motaura na kuseri kana uchavakumbira zvakanaka kuti Andiselina imsoni chindi kudokumbira kuti muchiudza ambuya kuti vamboendisawo vana otaura zvakanaka iwo worega kutaura. All right, Shadi. Pakanaka, good night, Shadi. Good night. Guys, I think this one, inini, I'm out as well. Inini Shakare, on this one, I am out as well. I think tabvumira guys. Tino wanzo tindona nguva manu kachiti ngati musiye mudiri inini ndo I believe kuti munhu tinomboramba tichifamba naye kana tichiona ma issues ake tichiona ma problems ake panogadzirika tichigadzisa tichidzora dzirachidaro but apa ndakonewa guys. Ndasumudza maoko kudai. Ndakonewa ndasumudza maoko. Ndakonewa. Apa ndatadza. Taiti no because remember ambuya vaitaura neni.
saka vachitaura neni kudaro ambuya waichemerawo kwandiri mai vemukadzi wake saka kuti ndizongoisiyawo just like that zvaingonetsa ndaiti vati vambuya kuti neni ndindo kuna chandinoti chandi zvakati anomaona but now azonditaridza zvimwe zvokuti no I can't guys especially patazonzwa sisi vake vachitaura sisi vake dei zvazvitogwa nambuya nachitozvidza kuti no ambuya pane something chiri wrong workside kwavari chavasiri kubuda pachena nashadhu uyu vanozivana sei vachiramba vachimboenda tena shadhu wacho ndozvandaitozviudzawo inini handimoona but pazitaura sisi vake papa ndatoona kuti shadhi itori problem kumunhu wese shadhi is a bully hana kutanga kuti ataure kuna ava vachiti anobva angobloka angotanga kutaura kuvanhu vese which is not right ungaita munhu rudziyo asingatsiurwi ungaita munhu rudziyo kuti audzwe hakuna mai ambuya havana kuti handisi kuda kuendesa mwana vangachango iye shadhi anotana andiselina aikuenda kuna andiselina kuti andiselina mai avaina handiri kuvatuka tauraiwo navo kuti vandisire mwana wangu because handitaura navo andiselina voenda kunodza ambuya kuti indisai mwana anomaona indisai vana voindiswa but shadhi anotuka ndikakuverekera mamesijari apa panosva kuma100 and something anotuka pamwe ndachijamba zvinyadzi paya anotuka munoperegwa imi aiudza ambuya vakandifodhera ese zvavari kuma100 and something vachibvuraudzwa nashadhi ende zvizhinji nezvemubhurugwa mufunge saka guys I've done my best tichiti mapenzi cheche masiye apengere pano because panapa itherapy anomaona itherapy panapa tichitoti umwe munhu anenge akaremerwa handiti anotouya kuzoturira munhu tisakutoenda tichiteerera dzimwe nyaya even dzimwe dzamunenge muchitadzina kana ndibasa rese ini ndinongoteerera zvangu kudai so because umwe munhu anenge achito we don't know what somebody is going through anenge achingoda kungotaura kungorindisa zviri pamwoyo pake isangoteerera chete obva toita bo anomaona but izvi ndakonewa ini ndakundikana ini hello hello dzimai mwefoni kusure ndasikira masikira sei inini ndotonozoona pamashadhi kuti unotuka mbuya zvemudhorobha chembuya vakakuberekera mukadzi wakakuberekera vana vaunoda kuti vana ivavo vavepo vakabva nekuna mbuya ava ndokuvatuka dai anga ari ini ndakangwara because shadhi akapata kuna kwangu dai anga ari ini akangwara aiti anesana nemukadzi wake mukadzi anonyengererwazve unogona kutorwa mukadzi agototiza pinda musha kwavo mai vako vagotosiyana naye asi zviito zvako zigochinja ugonyengerera mukadzi manje maitire ashadhi aya haasi emunhu ndeemhuka thank you munhu asingararamiki naye kubva pabackground yake munhu anenge asingatoraramiki naye hautuki ambuya nezvemubhurugwa ravo pamberi pepublic pavanhu makambozvionepi izvozvo zvinhu zvinosodesa zvakadaro iye ari kuzvitora dambe vana vaari kudava ari kuvatovasira nhamo yavari kuti vari kuona idoko pane vachaona kana iye achinge afa true nhamo yaari kuti vana vangu vari kuona inhamo diki pane achaona kana iye achinge azofa nokuti inkozi yakakurisa yaaita inkozi yakakurisa yaaitira vana vake iye saka aifana kutaura kuti mai ndichauya kana pandinouya inini ndichambouyawo ndichida kuona vana ndo zvinoita munhu kana ndikawana chimari amai ndichatumira mari mombotora vana mombondovasiya kwavatete then movasiyirawo nechikafu nokuti kwaari kuda kuti aye vana vacho vainde haana kuindisa chikafu haasi kutumira mari yetransport ari kungoti bvisai mari yenyu yomupocket pamusoro pazvo akamitisa mwana wavo kumitisa akamitisa mwana wavo mwana wavo wavakaendesa kuchikoro zvinorwadza vakaendesa mwana wavo kuchikoro iye ndokubva uya ndokumitisa mamunhu achitaura ndakatiwana iri mhandara ende ishuwa kwana ri mhandara kutoganza wena kuita ngoise zvinhu zvakanaka aitoganza zvinhu zvakashata kudero haana kubvisa kana sendi akatoti handibvisi kana sendi handirori ini handibhilivhi mukuroora handiiti pamusoro pazvo oti amai bvisai mari dzenyu muchiindisa mwana iye kundoti vatete vangu vamuone unombova chiko shadhi ndimwari here ndianiko
unosvika kuita zvinhu zvakashata kudero, nokuti zvinhu zvaari kuita zvakashata hazvina kunaka sisimeri. Unoda kugarwa naye pasi akanseliwe, mutombominda kumadhendi, kutombominda kana kumadhokta chako kuti aongororwe musoro kuti dzakanatsokwana here. Dzimunambo munogona kungoti shati dzakakwana dzo dzisina kukwana. Munogona kufungira kuti dzakakwana but dzisina kukwana. Munhu anenge asinganatsi kufunga chaizvo chaizvo. Vana vatorwa vari musituation isina kumira zvakanaka. Pakatanga nyaya iyi ndaingoiona because mafoto akauya panapa mukatiratidza mafotos. Vana vakwambuya zvotara vana vasiyana kwavanga vari kwasiyana nekwavava ike zvinezvi. Ende kwavari kuri safe because ndo imwe nyaya tinogara taura kuti vana vanoda kuitwa kugara pane munhu anovachengeta, anoita look after vana. Ndo pamuzoona vana vakaenda kwavasingadikwi, iwo unokufosterera vana vaende uku but vana havasi kudikwa. Ndo pamuzoona vana vakutiza vakuabhuswa ndizvozvo, vakutiza vachienda kumadrugs, vakuenda kumarodzi, vakunopisa kusvuta fodya dziya dzinodhaka. Ndizvo vana vanogara pavakasununguka. Ngaarege vana vagare naamai. Iye chake kurwadziwa kuti handikwanisi kuchengeta vana vari kuna amai. Aiwa, kana iye asingakwanisi kuchengeta, uyu aiva mudzimai wake handiti ari kushanda, anombochengeta vana vake. Haaregi vana vake vachitambudzika, angambozoregedzi vana vake vachirara vasina kudya. As long mai vake varipo, machengetere akaitwa namai vake vachachengeta. Then zvadaro iye kana azofunga azozvimisira kuti akuda vana, anoinda neprotocol yechivanhu chedu. Kana achengeterwa vana unosvika oroora vana, haarori mukadzi because already mukadzi ati hamudi, mukadzi akamuramba but padare tinoti kana wamitisa mwana womunhu unotoroora. Unoroora vana noti mukadzi nometa mukadzi ahumudi kana kuti unomuda but unotongoroora. Iye ndo zvaari kuramba shati kuti hapana zvamunondiita. Saka the best way yandakupa panana mbuya vangu panenge vabatsira napo chavangakwanisa kuita ndechekuti ivo vana ngavasamuinzisa, ngavachinje manhamba, everything vachinje, vasasa entertaina shadi, vozichengetera vana. Munhu unoda vana uchauya pamba pavo. Munhu unoda vana uchauya pamba pavo. Ende vaite protection order yekuti kana shadi achiuya pamba pavo anofana kuenda through police. Akauya pasina mapurisa kureva kuti shadi unenge achitosungwa imhosva. Ndo chete zvandinoona inini zviri izvi. Ndokuona kwangu inini Tisimeni. Thank you. Thank you very much, Kola. Well said. Thank you very much, Andreziam. Right. Ameno guys, pane here vamwe 2-3 vada kufona before sandavhara ndatonoita kuti musoro wangu ndatogumbuka mufunge kuita musoro wangu kutorwadza chako musoro wangu. Ndatoneta chako kuti musoro wangu kutota kurwadza nenyaya yashadi, hateereri, habatsiriki, hadini zvoro. Ameno Kola, ameno kushadi uyu, ameno guys. Aripo here umwe arikuda kufona kana pasisina guys arikuda kufona. Ndinoti let's call it a night guys. Tambotanga zvakanaka but shadi anopedza power rese. Shadi anopedza power ropera kuti tsvai chero wangu chida kumubatsira ropera. But inini ndatogeza maoko pana shadi, ndageza maoko. So guys, kana pasisina tosanga nechitatu mainzwi akatopika echitatu iyi hanzi inyaya yenjuzu. Tinenge chizokupai feedback yenyaya yekuZimbabwe yevana venjuzu, but Wednesday topic yedu ndiyo yenjuzu. Saka vamanjuzu vese vana gogo vese vane ruzivo nezvenjuzu izvi, please uyai muti educate. We need education about this because we are really confused. Sezvatinongoitirwa nemapastor nemaprofita efeki, tonotoya futi netopic iyoyo hatisi kuziva kuti maprofita efeki chaiwo ndehapi, echokwadi chaiwo ndehapi. It's a topic for another day handitika. So guys, ngatisangane zvakare musi wechitatu. Varuda kutenga mawigi aripo ti guys special yatichenetese guys. Sama yapinda yakuya sama mawigi uyai kuseri mondibata mafuta ngale unenge uchingong'ala uchingoita ng'ale mafuta. Please uyai guys, munake mubvise mavara kumeso, mubvise mablack spots, mubvise mapigmentation, munyatsoti kang'ale kaya handitika. Type yese mawigi kana uchida uripo, nekudiaspora tinoshipa zvese handitika.
tinokanda ikokoko. Ingane zvatiri kutaura one kuti we have done our part. We have done our part Taneta. Samkazo tikasekerera benzi tinotiza nechitunha. Ndo zvatiri kutaura one pane kuti munhu anopiwa chance, we have given him a chance. And we have given him a chance to say all right, let's try and help this brother. And because this is as if there's a problem. But now motazosvika pakuti one even nesu. Guys, we call it a night because tatamutadza. We can't. Ingatadaro kutamutadza. We can't. And saka team Joburg ne team Pretoria bridal shower iya yanga yamboiswa pa hold ya bridal shower musi wa 7. Saka varoda kuenda kumafaro ku bridal shower yeumwe wedu mwana we pano apa. And varoda kuenda kumafaro ku bridal shower musi wa 7. And munongoni bata kusenda kupa location vari kubva kune dzimwe nzvimbo Tongo sangana ikoko. And kana vari muRustenburg vanoda kuendawo Tongo Batana Road toenda tese. And tinosupporta mumwe wedu ndo chinonzika family yema diaries. One of us is getting married, and mwana uyu saka getting married kudaro she invited us my diaries, and she invited me, and kuti pa functions ake ontinge ndiri MC pane zvese, and saka let's go and support her guys. Tisvikaita kune umwe futi toenda futi kunosupporta tichingodaro to show that indeed we are really a family. And ku WhatsApp unoya ku WhatsApp kwangu Natasha, ku WhatsApp kwangu yai ku WhatsApp ya ku WhatsApp kwangu. Kwa WhatsApp kwangu ndototaura nenyaya dzemafuta idzi totaura tise danyaya dzemafuta acho unotowana mafuta tototumira koko ku diaspora. Anditika okay, Andiselina is calling and Andiselina chimuchadotara here. Andiselina, before you get off, I thought I would just say about ku Joburg Queen runyoreso rwuya rwatiri kuita kuti vanhu ma-email nema-WhatsApp tine akawandisa. Saka taikumbiriswawo kuti musaende kuna Sisimeli muchinoti Andiselina havasi kupindura kana kuti email address yamakatipa iya haisi kupindurwa nekuti tine ma-email akawandisa. Ngatingorangaridzai kuti basa tinoita rekuenta asi tine mabasawo edu anenge akatimirira. Kana ukange waentwa tinoisa ku WhatsApp thumbs up. Tokumbirawo kuti usapindire kuti thank you. Tikange taisa thumbs up ziva kuti taita. Kana information isina kukwana tinokunyorerai. Tinokumbiriswawo kuti tive direct to the point. Haikona makadi 1 minute, the next minute ndinoda kunyoresawo, the next minute wounza zita rako, the next minute please. Kuvhura zvakawanda kudaro zvinoti netsei. Saka ukazowanikwa usina kana tichishedzera usina kurejistwa unenge waita problem dzakadaro. Imwe nyaya futi haikonai kuti nyorera muchiti joinisai nhingi wangu akati. We have done several investigations. Vanhu vacha vatoziva kuti Meli Diaries ndeyei. Sisi Meli vacha vatovazivi. Vari kutoda picture yavo kuti takaimandirakidza picture kuti mundirangaridze kuti Sisi Meli vacho ndiani. Saka tinokumbirisawo, bear with us. We are doing as admin team as much as we can parunyoreso. Tinokupindurai kana paine imwe information yatinoda tinokubvunzai. Asi ukaramba uchingodzokorodza isi takukumbira chinhu chatiri kuti tiri kuda, aiwa tinongoklika delete, haticharambe tichibvunza. Ndatenda hangu. Saka be straight to the point. Kana taita thumbs up kana kuti ku WhatsApp ikange yati done, we have done it. Togumira ipapo tatenda zvedu. Thank you very much. Right. Okay. Anza kunyoresa membership, kuita membership just kungotizive kuti tina nani members epano kuitira pakaita dambudziko kana pakaita wedding seizvo zvizvi. Andiwaona like izvo zvandikuona kuti mumwe wedu yari kuita wedding ushu. Mumwe wedu pano mwana ari kuchata anditika. So isusu sema diary manje se family takutoendawo kana presents. Takutoendawo koko tonomeka kuti taenda kunopemberera kuti chifarawo naye ziva rake ku foreign country anditi tipemberera na hazo feel kuti andina vamwe ndo family yedu pakati paita urufu we still do the same anditiona. So ukaregister we cannot tinoregister tisizive vanhu kuitira ivava kuna umwe vari kuya zveshuwa wobvunzwa mamaskinja anobhosende kwenandiselinda wobvunzwa kuti mabvepi muri andisimeni munovaziva hanzigara ndevapapa nditumire picture ndivaone asitori munhu wepano padiaries munhu angonze ndanonyoresawo kuitira kuti kana wakafirwa wogobatsirwa handimaona. Saka we are not taking that. We are registering tizive members edu epano kuti ndivanani. Zvakaita Cheni Max ati I also have got a wedding so 7. Cheni Max the right unongoyawo kuseri WhatsApp kweduwo wotipo invitation kana uchida kuti madiaries auye zvakanaka isiwe ne invitation pano toudzawo madiaries kune wedding iri muRustenburg musi wakati guys.
handitika 100 tinosapota mumwe wedu handitika and then we yes even people in diaspora mess inga ku diaspora kune vari kutoshayikirwa ikoko vari kushayikirwa nana nani diaspora WhatsApp group iri kutobata basa wani iri kutobata basa diaspora WhatsApp group iri kutobata basa zvakasimba pavane nyaya dzakatowanda zvakawanda zvoitika kuseri zvoti vanhu vari kufirwa vamwe vachirwara vachidi diaspora ichitoipindira ikoko kutopinda kutoti munhu ari kwakati votoenda itime yecovid vasikwanisa kufamba handimaona asi manje manje varinga kutoenda kunonawo kunosangana vachitawo maget together vese vachionana vachididi handiona saka itai kuti muzivane handiti maona namba yaandiselina iyi rega indibve ndaipina antika ndo namba yamusazo yamchitwa itokumbirawo namba yaandiselina WhatsApp kwangu namba yaandiselina iyo irapo kuregister is free hakuna sendra tinoda antika hakuna sendra inobhadharwa is just a database rekuti zive kuti vedu ndevapi kuitira mangwana uzongoya munhu anobvawo kwaanobvawo atingatombozivi panoti ndafirwa handika takuita kuti saka kwangoyo kati next time ndakafirwawo ndafirwawo nemurume wangu ndashekirwa nemwana kandika ndotsvaga rubatsiro anditi isu tinotongovhura kudatabase redu riya tonotadza database redu riya kuti zita rako ririmo here handimaona zita rako ririmo here kana ririmo zita rako iwo kautori member obvious wakugona kubatsirwa utatogona kuya palive kuti guys tine mumwe wedu ashekirwa nemwana kana ashekirwa nemurume handitika ngatiitei tibatsirane nevamwe ndo zvega zvatinenge chingoitira kuti tive nethat even Canada munhu wese kana uchingori member yediaries chete unongoqualifya kupinda mudatabase tine vari kuamerica tine vari kuaustralia tine vari kucanada tine vari kunew zealand tine vari kudenmark tine vari kuireland tine vari kwese vari kuregister handitika zvino tinongotibatsira chero ukafirwa ukangoti dambudziko uri kwaunenge uri unongozivisa handitika madiaries apana panozokusiyaka vedu ndafirwa kunoku tutsvagawo madiaries ari kudhizini kwauri vanouya kuzoonawo handi kana pane panodiwa help madiaries odiwa obatsira handiti hanzi please help me inoitwa nezvei diaries handi munoona tariro atongouyawo nhasi panapa munyuwani pano tariro mutuna hatozivi tariro chimbomira uramba uchiuya pano chaona kuti panoitwa nezvei chimbomira kuti tikuudze kuti panoitwa nezvei iwewe ramba uchingouya pano isa notification paisa panoitwa malive uchasangana tumbodzokerera kumasure unovhura kumamwe malive ekumasure kana kune tine rimwe peji redu hombe rinovera tisingasaitiri malive takuitira panapa irinoendere malive chete ukadzokera ipapo uchanoona malive aripo isi uchanoona kuti kunoitwa nezvei ikoko uchanoona ikoko handiona uchanoona nokuti tikusanangori panda nezvakati panonetsa imbotanga waita wauya zvako pano uchiona uchiteerera uchiona uchazoona zvimwe zvinoitika pano uzotoedzanda wega kuti inini pamwe wondoda kuita one of the diaries handiona then wazoitawo one of the diaries handimaona ndochati kureva Violet Ngwarati kuti iwe wauya nhasi chimboramba uchiuyako uchiuya uchaona kuti panoitwa nezvei kana kungoenda kunotesa mapeji kuti panomboitwa nezvei uchaona kuti panoitwa nezvei handimaona so guys nezuro ndakafundirwa nemumwe munhu mukuru guys ndakapererwa ndakaudza maadmin ndikati maadmin ende ndasingazi kuti diaries makaenda nenyika kudaro guys ndakafundirwa nemumwe munhu mukuru wekuti handikwanisi kuti nditaure pano ndakarwa nehana guys ndichidayira zvikanzi isusu madiaries tikitiko comment section ndakarwa nehana ndikati matichizva sisi madiaries tikitiko comment section ndikati muri mudiaries imimi zvikanzi musipeni muda zvokutamba musaka muti hamuzikana tikuzivi isu ndakapererwa guys musaita izvo zvokutamba muchifunga diaries ino guys muri pasi makatariswa nevakuru cheche iwo guys mune vakuru vanofollowa program enyaya ndikudzei guys vakuru cheve chaivo vakuru vekuti when the time is right ndichakuudzai when the time is right ndichakutaurirai vakuru vekuti ndakato ndakarwa nehana guys ndakavhunduka ndakarwa nehana asi chandakukudzai chekuti guys don't forget to register to vote handika musakangane kuregister kuvhota anditi musakangane kuregister kuvhota please register to vote please musakanganwe hanzi vapi oda ndikutaridzere oda ndichevakuwa masikichi sanotogwa akafamba oda kuti ndikutaridze masikichi sanotogwa akafamba chete ndakataura nemuromo kunozonzi ndikunyepa mirai ndikupeka hinti hanzi don't nababeko wangu avamira apa hanzi don't ababeko wangu don't saka
ndichida kutitadze saka hanzi don't, saka it's bo. Alright, saka guys alright guys, saka alright, saka boys ningiriri guys andizivi ameno zvinhu zvamakutaura izvo guys, kumwe kwamakutaura uku kumwe kwamakutaura uku ava muri kumenshena umumu not guys, don't. But anyway guys, ndakoti muzoti diaries ka makatariswa hanzi mati kuvote kuzovhota chekwati vanhu vari kuregister handi vanhu vari kuregister kuvhota, saka moda kusavoregister kusati musaregister kuvhota. Ngatingoregistai chete, ngatingoita vanhu vakarongeka, ngatingoregistai kuvhota chete, ngatingoteererai kuregister kuvhota chete, tivhote chete. Aiwa, kana kwauri kundisa uku kana uku dai vakandifanira zvefather diaries varipo, saka uko kumwe kwamuri kundikandira kuti hanzi havana zvokuita masititi vakuuya pano never nauko handitambiri ikoko. Don't worry Cynthia, don't worry, handiko kwese koko, don't worry. So guys, kuvota munhu wese ane right yekuvota, and this is not politics. Munhu wese anongonzi ngainde anovhota, anditika munhu wese ngangonzi ainde anovhota chete, kungovhota. Izvi hazvisi zvokuti hanzi politics kana kuti this is not politics. This is us people vana veZimbabwe kuti register kuvhota, because it's being said kuti register to vote. Saka isi tungoti register to vote. Hanzi magudzu vedu we. Nyaya magudzu inoda live yayo yega kaya guys. Inoda live tikaitanga iko zvino na 11 apa topedza na 1 izvi. Nai zvako Julie, register to vote simple. Chete, simple. Aiwa kan guys, don't worry guys. Kwamuda ndisa kwese kwandiko, don't worry. Right guys, saka nyaya yemateki gudzu guys, inoda live yayo yega guys. Alright, nyaya live take alright, ngati ndakucompromise guys. I'm now compromising. Nyaya take iyi ngatiite mangwana maskati. Nyaya take, is it okay? Ngatiite mangwana maskati. Hansitisire muna mato kurara. Alright, ndoisa. Cynthia kupa please, andina kupusa zvokudaro please. Ende kwamukutofungira imimi ndokusiriko. Kwamukutofungira imimi ndimuri kutomhanya. Kwamukutofungira kusiriko. Vanokuru vanototaura apa ndikatozokutaridzaika muchatozovhunduka. Don't worry, ndichakutaridza when the time is right I will show you. Handiite zvinhu zvepolitics guys. I'm not a politician. Handiite politics. I don't do politics. Saka musandityire henyu. I don't do politics. Handiti ndinongoti register kuvhota chete. I don't do that. Antoneti zvakautaura nyaya dzine musoro yakuseri wekuwhatsapp titaure nyaya. And I don't know who to vote for. Ameno unongotsvagawo kuti unoda kuvhotera papi. Ungoitawo zvakangwara. Ameno ndo unongoonawo kuti zvinhu zvako zviri kufamba sei. Ngatiitei mangwana masikati nyaya yemagudzi. Zvingo ichizviite right, tibate vana, because tikada tibate maculprits achona this time pamwe vanenge varara. Animona. Saka ngatizviitei mangwana. Animona, ngatizviitei mangwana nyaya dzemagudzi idzi. Ngatiitei mangwana masikati kana kuma 3. Ndichitaura netimu racho kuWhatsApp kuseri uko kuti maybe na 3 togona kuita na 3. Munhu wese akatarisa. Mangwana masikati na 3. Na 3 masikati. Nyaya yemagudzi na 3. So that avanenge vakasvaripo tobva tadi hanzi tokumbirawo munamata. Hai, ndandisina kuzviprepare kwendonzi ndinamatsewo. Efa dziuya kuWhatsApp pigmentation inotsvairika zveinopera kuti pe unozombokuda here yapera pigmentation. Right guys, hanzi tinamati ngatinamatei, sinzinai tinamati. Asi kana ndotaura ndimi guys murege kuzondiseka. Masikati kuma 3. Sinzinai tinamati. Hanzi natariro zvokuva mudiaries vedu yakapinduraiwo tariro mutunha weveduwe. Pinduraiwo mwana uyu. Ngaindipine comment yake mupindurewo. Vedu pinduraiwo tariro. Pinduraiwo tariro guys. Pinduraiwo tariro mutunha. Indanetsa guys, shadhandishandisa. Andinetsa. WhatsApp group ndire vanhu vekudiaspora chete. Shares Rose uya kuWhatsApp. Shares Rose uya.
WhatsApp group ndireva nekudiaspora chete, right guys? Sinzinai tinamati. Sinzinai tinamati tione. Sinzinai tione. Hatisikuda magwani. Sida kuona makomenzi achifamba mucomment section. Sinzinai tinamati. Sinzinai tinamati. Kwanzi tinamati. Sinzinai tinamati. Sinzinai tinamati. Sinzinai tinamati. Sinzinai tinamati. Kana makomenzi achiri kufamba chete handimbona mati. Sinzinai tinamati. Diaspora yekundege chai diaspora yekumhiri kwana Indian Ocean. Ugogo unozoenda ndokupa WhatsApp ndozokupinza WhatsApp group kwacho. Munozoya ku WhatsApp ndokupa andiselina ningikiri yacho number dzavo vakupinza ku WhatsApp group. Vainde piko Cherina Andiselina. Tore vanoda kupinda WhatsApp group renyu diaspora na even way. Hanzi ndatovhura masiso. Right, ndena ruda kuti namata ndi edhe munhu namate panapa. Ndena da kunamata ndi edhe munhu namate. Who wants to pray? Then we pray we ruda kuti namate guys. Tingokava munhu wese. Alright, ngati sinzinesi namata panapa da unamata. Cheri kuna noda kupinda vemu diaspora vakawanda vari mu comment section varuda kuregister kupinda group renyu reningikiri. Re WhatsApp. Saka ngatina matei. Baba toda kutendai kunyongonisa nhasi Mwari munoshamisa, Mwari makanaka, Mwari munogona. Baba tinokupai mbiri, tinokutoemekedzai, tinokutendai. Baba nekutsanganisa kwamunoita zuva nezuva zvakare Jehovha pano. Baba ndotenda nerudo rwenyu ruri mukati muupenyu hwedu. Totenda neruoko rwenyu Baba runobata mukati muupenyu hwedu zuva nezuva. Iyemi Mwari Jehovha munotitsanganisa, Mwari vanogona. Chaira tisangane pano takaungana kudai Mwari hatisiri isu Mwari ndimi makazvitanga. Ndimi makatanga diaries Jehovha ndimi muchaipedza. Baba I pray for each and everyone ari pano Mwari. Kuti dei mangobata mukati muupenyu humwe neumwe Mwari mangoita zvakanaka. Vaitirei zvakanaka zvizvo mwoyo wavo zvanosvivira Mwari munozviziva. Varipo vakatakura zvinorema Mwari. Varipo Jehovha vasingaziti mangwana vanomwe vachidyei. Varipo zvakare vakarara panhoo vari kurwara Jehovha. Tinoisa mukati memaoko enyu umwe neumwe Baba. Kuti dei mangosumira ruoko rwenyu ramweya mutsvene Mwari ringobata umwe neumwe. Baba Jehovha umwe neumwe chaanoshuvira mukati memwoyo wake Mwari chiwanikwe chichiendeka. Father we pray Jehovah for our family diaries Jehovah. Kuti Mwari wangu Baba isumudzei iende kumusoro Mwari. Iende kwamunoda kuti iende imimi Baba. Toda kungotevera kumashure kwenyu Jehovah. Whatever shape yaichatora Mwari. We want Jehovah, you Jehovah to lead us and we want to follow behind you my God. Baba tinona mara nchiti Ishe wangu wa masimba diaries makaitanga Mwari kuzopodza mwoyo yevanhu vakaremerwa vakawanda vakatakura zvakasiyana siyana Jehovah kuti vaporere pano. Baba patinenge tichikundikana tichirasika Mwari mutidzore murimi Mwari. Tidzorane murudo Mwari, titsiurane murudo Mwari. Tibvise mweya wokuparadzana Baba, tibvise mweya wegodo, tibvise mweya wokupondana, tibvise mweya wokuvengana asi mutisanganise murudo rwenyu rwemachokwadi. Bvisai Jehovah mudzinga ipa ingadzvarwa nemuvengi pakati pedu. Satani akauya kuzoparadza nekuuraya, angadzvara mhodzi yekuti vanhu tikonane tidistroyane Baba. Pachabangagona kubuda mashoko anonzwa newakaipa asi Mwari tiite Jehovah tikunde nokuti munotaura Jehovah kuti we are more than conquerors Jehovah through you. Baba ndaikumbira zvakare Jehovah Mwari wangu tiwanirwe nyasha nemi. Pamwe takuenda kunorara panguva dzino dzemadekwane ndaikumbira mukava umwe neumwe neropa renyu. Baba Jehovah your blood let it cover each and everyone. Jesu we are going to sleep right now. Nezita neropa raJesu Baba ndinoona mari tigomutswa tiri vapenyu panyika yevapenyu mangwana. Takakwana sezvatiri muzuva ranhasi. Father we pray Jehovah kunyange vari kumabasa madekwana anhasi Jehovah vari muzvipatara Mwari vari kushanda kunyange nevarwere Baba tichiti Jehovah vanzvengesei kubva kuzvirwere zvemakorona izvi Mwari. Vanzvengesei kubva kuzvirwere sezviriko Mwari wangu wamasimba. Vaprotektiwe nemi Jehovah, vafambiswe nemi zvakare Jehovah, vanzvengeswe nemi Mwari nokuti venyu Jehovah vabatikizve kumhanya. Venyu Jehovah vangoatakizve kumhanya because vane anointing and protection inobva kwamuri. Tinokutendai madekwana nhasi nezita raJesu. Mbiri yose piwe kwamuri nokusingaperi. Amen. Tanamata. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Right guys, tobatana mangwana nditika. Mangwana na 3 dzacho. Mangwana na 3 sokukumbira wataita 3 o'clock mangwana tobatana ipapo. Anditika 3 o'clock mangwana time dzataura nyaya yemagudzi yachona tingoifambisa. Bless you guys. Love you and take care of yourselves.